guys. Nani mbona kachekumwa? Na ndio koko yangu inapenda vile mbona koko yangu. Hai. Kuru pizza wewe. I am sorry. I am sorry. Todiko kuri kupisa guys, titanda redu tichimwa tiri pa koko yekumwira mubhodhoro inonaka ine test pane yekumwira muglass test hanzi magetsi akurova pasi sorry munokogara musina magetsi seiko imi zviri kumbofamba seiko zviri kufamba sei? Hello guys, maswera sei. Aiwa zvedu tiri kungotandara nditi ilive kuti tingotandarai. Daidzai vamwe timbosvika pamaWhatsApp. Daidzai vamwe timbofamba timboenda kumaWhatsApp tidzoke. Tichide zvedu kungotandara tiataura nyaya tichianalyze zvatinenge tichionawo kuma-events edu ari kuitwa. Handiti patinenge tichitaurawo kana paripo panenge pachida kugadziriswa paya ndo pavanenge vachizotorawo vachiteerera kuti vanhu vari kuti kudii vachizoimprovewo mangwana mufunge. Zimbabwe ine vanhu vakadzidza guys. Zimbabwe ine vana vakanaka. Zimbabwe ine vakadzi vanogona kupfeka. Handimaona. But sometimes tinongoita senge kakungobatirigwa so. Munoona mirai ndikudze zvinoitika. Kana kuchitwa maswera sei? Kanatanga nekumhorisana ndatokanga mwana imi. Maswera sei kwasikana? I hope maswera po. Andimona. Munoona kana uri celebrity, ma-celebrity edu aya. Anditika kukichita ma-events iwa akafanana nema-awards ananama iwa yaya. Zvinoitika ndezvekudai pa-dressing anditi. Vaya vanoita fashion ma-designer ayaya. Anoita zvekudesigner designer clothes or whatever. Vaya vanobva vajambira pamuka ndo time yekuti vazvimakete. Hani muzati vamwe vanenge vasingasikamu. Ndo time yekuti vazvimakete. Saka vanotojambira kune maceleb iwayaya maceleb edu aya kuti ndoda kupfekedza so that panenge achitogwa mapicture paya achitenderera paya vachizopostawo kana kuti dress by ningi. It's a marketing strategy yekuti vanenge vachizozvimaketawo. Ndikaona dress ranga rakapfekwa animona rakanaka ndakutobvunza kuti dress rakato pane pamusoro pecaption paya pane pakadiswa nhamba. Next time ndakuinvitewo kana kuti function yakadaro ndakutoendawo kune munhu wandakaona pakanga pakapfekwa ndakutonosendesa rangu dress handitika it's not wrong, that's marketing strategy. Ndokumaketa basa ravo handiti kumaketa basa ravo kumaketa kwakasiyana siyana. Saka MaSocialites anoita ndiri ndo basa rimwe ravo rekumaketa maproducts evanhu handimaona. So kazhinji kacho ma-celebrity edu kana MaSocialites vanobhadharwa handika anogona kuti inini hangu ndoda mari handimaona zvokuti unondipa chakati inangu handidi ndoda mari yakati ochajairi mari kana kuti mwana ngonzora ichi handina mari yachona ndochokuitira dress iroro wotopfeka worotoita rako obva angotaura ichi ndinoda handika e-marketing is between celebrity kana kuti socialite kana kuti influencer na designer handimaona. So sometimes zvinoitika manje you don't get to choose handimaona kuti ndodaira handidiri because iye anenge ane dress ranenge akatosona kuti ranenge anaro mupfungwa make rari kuda kusona kuti ndoda kusona iri ndoda kumaketa iri handimaona. Saka hauzopiwi choice yekuti uinde nepattern yako iwe kuti ndisonerewo iri handimaona. Some kazhinji kachona vanenge vane madress ava anenge akatoita line anenge akasonwa imomo kudhara kunokuchogara unokwana iwewe kuti riripo iri. Dzimwe dzinenge dzisina kutombosonwa mamwe mabhotiki anenge achitotengesa hembe handimaona. Saka vanenge vachitomaketawo hembe dzavo dzinenge dzabva kunana Turkey uko dzinenge dzabva kunze kwenyika kunana China kupi handimaona. Saka dzinenge dzichitovemo mabhotiki kudhara unobvunzwa kuti unopfeka size ani? Handipfeka size 36 kana 38 and I've got a dress in mind randinaro kushop kwangu uya handimaona woinda handimazviona wonodi wotonopfekedzwa dress riya handika iwe chako chipa stage uchibvunzwa dress wakapfeka. Kana muchiona ma-awards ekuno ku-SA guys, ma-awards ekuno ku-SA vanoita kuSun City kuno kwandogara kunoko kana kuti ndowanza kuinda stereke next time ndichainda ndotora life ndiri ma-awards ekuno munyatsokuona vanenge vachitobvunzwa interview vanenge vachitobvunzwa kuti saka akupfekedza dress ndiani handitika who dressed
tonight. Munotaura no, I was dressed by Precious Desima Winnie, Kati I was dressed by kurongedza nekubika muma one room edu and mona. So his number is over the tower number and isusu manje ma viewers takatotera tukutoona dress randafarira next time ndakutonodiwo ndakutonotsvaga ikoko anditi right. Tiri kuinda tatisina zvinhu izvi kuZimbabwe. I think for the longest of time zvinhu izvi zvakuindawo zvichijairika. Hanimona kuti at least iko zvino izvi vari kuronga ma-awards avo vari kugona kuti vano-appreciatawo handika comedy industry nokuti yanga isinawo munhu anoiappreciata. Handimona chaingoriwo chiindustry chekutamburira kusina zviriko. Handimona saka at least now vakukwanisa kuappreciatawo kuvagamuchirawo munhukiri muindustry kuti no macomedians iwaya ibasa ravo. Handimaona vanoappreciata nekuvapawo ma-awards kuvapawo inspiration yekuti vaite zvakanaka zvakanyanyisa zvavari kuita gore rino next year. Konziwo best song antika akaimba song inonakidza strike antika akamuimba akanyanya kugona. TV presenter akagona gore rino, radio presenter akakunda vamwe vachichuza kudaro makategori avo iwaya. Handimaona asi ndoda kumubvunza wangu ndoda kubvunza kuti inini hangu apa pandizozivi kuti panochuziwa vanhu vese vangasvika ma-awards ava vana vanochuziwa nani. Handizivi papo nokuti handisati ndaona isusu vanhu vachiya kuzotikumbira kuti tikumbirawo kuti tivhotereiwo zvinhu zvemanama izvi nokuti kazhinji kacho pakanzi paitwa nomination tinotouya kuvanhu vedu kumapeji edu kuti esikana ndivhotereiwo. Handimaona vhotei apa timu rangu rijairi romanya ronovhota timu rekune mamwe mapeji romanya ronovhoterawo mai vavo kumapeji ikoko. Handimaona saka manama handina maona ini achinzi kana kuti anybody kana kuti tisu edu tisina kukumbirwa pano handizivi kuda tisina kukumbirwa chinji tozvimwe mamwe tosungona chinzi tichitoti gani netovhota apa izvi handakuona ini kana kumboona flyer kudai ni guys makambosanganawo nepainzi vanhu vari kuvhotegwa hameno handizivi yangu kuti criteria vanoshandisa ndeipi asi ndoda kutanga ndavhurirawo kuti timbowawo kuvanhu tichimbogadzisa nokutsoropodza guys tinofanira kutotsoropodza panenge pasina kumira zvakanaka nokuti inonzi positive criticism. Handimaona because this is a big thing guys. Manama is a big thing. Kuna America chekwanoitwa kuna kupi anotoitwa. It's a big thing. Saka tinofanira kutoshoropodza kuitira kuti vatarise next time vaimprove because tisu vanhu tinenge takagara kunze kuflow tinenge tichiona kuti apa panenge paita problem. Ivo kana vozoenda kunogara pasi vari panel vachironga next year vanenge vachitonota kuti ayo but pakaita vanhu vakamboseka pakati last year vanhu vakamboseka vanozvigadzirisa. Handimaona vanozvigadzirisa ikoko hanzi kunovhotiwa simeri kupi isati ndakona zvichivhotwa makavhotei pitariro kwanzi mai Clifford vaiisa okay alright kwai mai Clifford vaiita handina kuona zvamai Clifford ndiwo here manama amai Clifford amaiona kana kuti ndimamwe ma-awards because ma-awards aya ndiri kuona akawanda ari kungotenderera ndiwo here manama iwaya kana ndimamwewo ma-awards amai Clifford avakawinai nokuti ndiri kuona ma-awards akawanda ari kutenderera handiziviwo saka ndiwo here aishuwa kuti ndiwo manama iwaya right. Saka ini guys ndoda kuti mimi mudiyo mumbotaurawo zvamakaonawo handika panoda kugadza pakanakawo munhu ngauye adiwo ataura taiwa ini pakati vedu weka toda kupa sando vakagona. Handimaona ngatipewo sando panenge pakanaka pakareshekawo patinoonawo kana kuti patinoona kuti panga pasina kumira zvakanaka ngatipataurei especially pebubblegum ndakapaonawo pebubblegum pekuti presenter ari kutsenga bubblegum interview ari kutsenga bubblegum ari kumberi achiinterviewa vari kutsenga bubblegum hanmeno kuti ndizvo here hanmeno ndokuti manama aya guys akakataswa nepasi rose ndochokwadi manama aya muna South Africa yati takatookerawo chiripo akafanana nebig brother vanhu vese vanenge vachiona poonekwa interviewer so who dressed you achitsenga chingam iniwo pachingama paya hapana kunyatsa kundiitira zvakanaka hameno imimi pachingam paya payawo pakuti presenter atenga chingam kenchobongona zvamutinga right hanzi iwayo vanhu vainzi vhoti alright asi vanhu vachizonzi vhoti handika pavakaita shortlist vanhu vanovhotwa ava vanhu vacho vakaita shortlist nani vanhu vacho vakaitwa shortlist nani handiti pakazoiswa makategories kuti apa vhotirai ningi apa vhotirai ningi handiti asi akanga vaisa shortlist vanhu ava ndiani vanga vavhotegwa here kupi pakaitwa shortlist yevanhu ava vanga vavhotegwa here kupi
bvunzo wangu wekutanga hanzi muri kumwira mwere ndiri kumwira muturita iri handi ndini ndiri kumwa ndehangu iyi turita ndakutopedza ndakutoipedza handimaona nayo koko saka ini ndinongedza kuisisa we didn't see it for a long time vote we didn't see yes Rosie but besides mavhoti shortlist hanzi akafanana akafanana Durban thank you makatandi shortlist yakaiswa nani kuti kuzonzi chivhoterai ava neava vakanga vachizwa kupi nani handi zvinobva kuuya kuvanhu here handizveri kwani zvakauya ndisina kuzviona konzi right pamakomedheni ese emuzimbabwe amunoziva tiri kutsvagawo 10 handizveri vachazokukidzana vari 10 pazobuda number 1 handizvo ndoisa koni dondiwa aiwa ini I'm just asking guys kuti guys kana muchida kuvhotera best dressed person ku Haiti tongoti Haiti yedu ya iri isina ma-ethics ya handimaona toti tiri kuda kuvhotera vanhu ndi Rosie ndi Zuva ndi Shumpresi ndi Ameno antika tinoya kuvanhu kuti guys paHaiti yanhasi unyatsokuongororai chuzai top 10 patop 10 apa ndo pachazobuda one achawana award hati ndizvo zvinoitwa saka ndinoda kuziva inini kuti vakanongwa sei komuwa nokuti ini wai ndiri kudaro guys handina kuona stara wingi d handinoda kugara kutaurawo chokwadi handina kuona stara wingi d guys the god handina kuona stara rake handina kuona even stara japresa chaiko hamini kuti makazviona we kati vakadliwa kati anga aripo mazita kuti vakadliwa hameno handimaona handina kuona nikikiri jasigi sigi chai sigi zverevedu mwakakuti mapama award musina kupa sigi handida kumuona kana kuti akadea akavhotegwa akadliwa zita rake ripo zvazviri nani saka unotoshaya kuti zvakafamba sei makatoona vamwe vanhu tisingazivi kana kuti ndindoga makaona vamwe vanhu tisingatoziviwo guys vangu varipo palisti kila tii chaiye pamusic apa kila tii chaiye hatina kumuona anozani uyu okutanga nikiki sekalas ndo vakatanga nezimdanso vana kila tii vana sekalas vaya ndo vakatotanga chaiko hanimaona hatina kuvaonawo Queen of Swagger chaivo kuma awards kumanama Queen of Swagger hatina kuvaona saka ndinoda kuisisa kuti zvakafamba sei guys who put those people in the top 10 aiwa tariro hatisi kuti ngavasasimudzirika vari pasi tinofangwa anditi zvinobva kuvanhu here zvinobva kuvanhu anditi zvinobva kuvanhu zvido zvevanhu kunyanya vanouya vari list vakadaro isitozoona kuti aiwa kune vaimbi vanyuwani vari kusimuka vana confused ava vana pop 10 ava handika ngatimbovhoteraiwo pop 10 kana kuti ngativhoterei confused but mazita ava aripo toati aiwa mazita akanga aripo asi chokwadi vanhu takati ngatimbovhoteraiwo vanyuwani vasimukire ndo zvinoitwa alright ko Ferdinand haasi muimbi akatanga manje here zita rake ranga ripo here thank you Koni mambo diterere vari kuita zvakanaka sireki muindustry mambo diterere havasiwo kare vaputika havana makore akawanda vaputika mambo diterere ndio maupcoming acho anditika zita ravo rakanga riripo why must it come from the offices mazita vanhu why mustn't it come from people why mustn't it come from people yaha tete tilda alright ngatimbosiyai zvinhu zvese izvi tete tilda alright maupcoming acho amuri kutaura iwayo kuzimbabwe kuna Shema TV aiwa guys I'm just going to be fair andika kuzimbabwe kune iwayo ndoma awards cheo pakupiwa vanhu andika
Ma-hours ema-philanthropist iwayayo handi kuna shema ari kuita zvinogara zvakadaro pazimbabwe ari kufamba mumaruzevha achigara maziva achivakirana nechembere nemadhara nevanhu vari kutambura mazimauyu kuna tsetulda vanoita kunge vacharohwa nezvitukwani zvevanhu vanoita kunge vacharohwana naribheka vachienda kunotora nhau kuti tione hatina kuona orai tetulda munhu wakudhara tovabvisa handika pachinzvimbo chavo toisa shema makamuonawo shema guys ndoda kungobvunzawo hangu makamuonawo shema handivo here vanhu vanokodzera kupinda pama-awards aya kuva appreciata nezvavari kuita zvavakanaka muzimbabwe yese handizvo here Ferdinand guys panguva inoyi Ferdinand is one of the artists ari kutopisa kuzimbabwe haasi kudhara aputika Ferdinand hakusi kudhara haasi muimbi wakare ndo maupcoming amuri kureva kuti ngatipei maupcoming achona anditi she was not there andimaona she was not there shame ora ndabvisa setetilda nokuti tati munhu wakare handitika taisa shema makamomonawo shema kana aripo panhingikiri aiwa ndikutaura humanitarian work handitika philanthropist munhu ano kune imwe award here guys inodarika award yekufamba uchibatsira vanhu vasi vari kutambura vasina hope vasingazivi kuti chikafu changu chabvepi pekuvata mvura iri kunayeko Fred ari kunzi ari kuuya uyu ndichaisa musoro pai pane award inodarika irore I'm asking you guys pane award inodarika iroro here kuti munhu unozvipira kunogara musango zvoita shema zvazvi handika achiforoma zvidhina kumba kwanambuya kuti vawane kwanambuya vasingazivi mbuya nechembere vasingazivi kuti vawane pogara pakanaka. Those people should be identified for our country. But tikati mari yacho ndiramba chingotendera kuvanhu vane mari kudhara kuvanhu vanenge voita mari kudhara handika zvozodii indakagara pana pa even appreciating shema I am even appreciating mwana wayo ndakagara pano kudai I am even appreciating kuti nditogara chingoti mwari demamitira zvakanaka mwana uyu mwari demamitiro zvakanaka mwana uyu mwari demangomurangarira pese panovata mumasango paya mwari murangarirei because sometimes unotozwa magoosebumps nezvinhu zvaanenge achiita kunzwa kuti ha kwai you submit your work ati izvozvo kusubmita work izvozvo ndozvatiri kuda kuti zvigadziriswe gore rinouya kusubmita work kudiko vakaungouya kuvanhu handiti basa ndo basa redu here su vanhu zvakaungouyiwa nesu kupublic kuno kuti right tokumbirawo top 10 yeoutstanding ma-outstanding musicians isi tochuza kuno kako tovapa top 10 patop 10 tozovhotera 1 zvinoda kuuya kuvanhu chinozombonzi submita ichiko chinosubmitwa handimaona kusubmita zvinofanwa kuuya kwatiri kunoku handitika isusu tovhota top 10 kana top 20 patop 20 yoyo podzobuda 1 tokosonzi kwai ngazvimboenda kunosubmitwa kusubmitiwa chiko chinosubmitiwa zvinobva kwatiri chokwadi baikawo zvinhu zvinobva kuvanhu tisu vanhu vacho handiti alright manama acho angaitwe here vachingove voga mukati muya musina vanhu angaitwe kwati vanotoda timu ravanhu kuti vavemo kwai zvine mari handizivi zvinongove izvo hatizivi kuti zvine mari zvina mheno but the fact yekuti vanotoita kuti tione totokomenta the fact yetondozvikusa kuti tione totokomenta hanimaona anyway pakanaka chose regai tidarike ipapa handika indoda kumboti mufonewo muchibvunza tichionesana tichibvunzana bvunzo kuti chii chamakaonawo imi ini pangu ndo pandaonawo pachingama apa pachingamu that was not professional pachingamu zvakaonekwawo nesu machembere madofo alright pabva atomhanya vaitawo wamhanya kufona hello yes ndatove kumba sikatofunga ti 1 hour isindakangomira kunoriti ndatove kumba indi ndosvika kumba indi anguti ndamira panonzi paipapaya pasavhoi paya usione kuisingaiti
Hey, I'll see you some other time, baby girl. No problem. Thank you. Right. Hey. Kwa hivi pano zima nominisi Julie waka nominate kupiwe isati napo zviona isu waka nominate kupi ibala Jekingana ujekari mu comment section Jekingana she's one of the people ari kuitawo zvanetawo nekuside koko ndo vanenge ku appreciate it's not easy guys and it again is a number to call vanhu vafone but inandizivi kuti zvakafamba sei ndoda kuwisisa wangu kuti pakafamba sei namba yekufona ndei kuti chwamu chepisi achi-interviewa vanhu ipo paya macelebrity kai kuti zvinhu zviri kufamba sei kune wakanga akabatawo maputi nefriziti kumanama ekwari pastage handizivi tisatapinde hedu kumadhizaini anopa vanhu hembe nekuti dzimwe hembe madhizaini aka zvokwadi kana izvozviwo raitiona dress riya rawatengesa mambototengesa nemadresi mamwe madresi akakapfekwa nevanhu izvozvi vanhu vakashokasta nezvo takaona madresi enyangu akapfeka kune atombotiswa order kuna aiswa order ruyebodo amen namba ndapina guys fona iwo tinzwi kuti zviri kufamba sei zvakandinetsa ini kuti pari kumbonyatsa kufamba seiko kwai kuzimu unotobudirira kuti ukuzive kuti ndiwani ini ndinoona sokuti kuzimu kuri kuitwa chiwoko mumwe chakawanda ini zvandiri kuona ini ai guys ngatingo let's call a spade guys chiwoko mumwe hello kola mimi name chakaroti foyera iwe maputi nefriziti ndikutokudza iyi andiselina naimi ndinoganda kwaona maputi here nefriziti guys uya kutokonfirma outland chewing gum yamuri kutaura ndei chingamu chai kwete chewing gum chingamu kuzimbabwe inonzi chingamu right zvefriziti pasite sisimeri iyo nama yacho inombostenda for chiko national what regai jeka goya ukudzaya menu national awards what amhemwe ikoko Alright, kana muchita national awards arts, why should the artists submit anything written about themselves? Doesn't their work show zvokuti vanofogwa kunominatwa nevanhu? Ndo zvacho ndiri kutaura kuti tinofanira kudzoka back kwatiri kunzi tiri kudawo top 10 yekategori yakati zvobva kuvanhu. Why should they go and submit their own work? And mwamvunzo ndokuti vamwe vanomboapia mozonzwa newspaper kunzi withdrawewa, and we are not given a reason of why they were withdrawn. Saka manama erudziya vari kuita iwayo. Amen. Asi tongozati vari kuona zvatongoziva kuti varipo hawo mucomment section havasi vanogona kusakomenta havasi varipo zvatongoziva. Ya kana takamboona kuti kune zhingjong yemanamaka into yanyatsoita zhingjong yemanama. Exactly. Andimaona saka anyway rikaitimbowa kune vamwe kuda vamwe vane ruzivo rwakakosha kudarika isu vane rukosho rweruzivo rwatisingazivi isusu pamwe vari paground chako chekwane zvakawanda zvanoziva zvatisingazivi isusu guys fona ikotiwe kwai ndianai futi hatizivi isu etho totovhundukawo kwai zvinoreva national arts merit awards okay national arts mheno arts acho iwayo rigaitiwe vanhu kuti isu maarts acho iwayo imakamaona sei maarts iwayo national arts acho iwayo imakamaonawo sei every artist who says register to vote will be withdrawn. Heyo corruption. Kwanzi every artist andizviti chokwadi here andina chokwadi nacho. Kwanzi every artist akamponyora kuti register to vote page pake wanga uchibviswa panikikiri palist yekuti ucontest uvotegwe. Saka ina andiziviwo asi ndikuona zvakanyorwa mucomment section. Ndakaona pane maChina akanga kamira mberi kuti unge ndiwo vakanga varonga here manama acho maChina handiziviwo vakomana nyika yedu kutogwa nemaChina vamomana takatarisa kudai so right under our noses our country is going nyika yaenda nemaChina guys takatarisa kudai China kana kwana sei kumanama ekuZimbabwe ngvandi kuita kumanama ekusha kwavo kuChina uko
kumanama ekuzimbabwe takadi kuona imimi comment section ekuzimbabwe makadi kuinda kumanama kunoenda maChina. Who is China in Zimbabwe? Hello? Hello, SIS MELLY, hi. How are you, Kola? Mushe makadi SIS MELLY ndicheke ngara. Ndanzwa zviri sei. Mushe. SIS MELLY, you know what? The reason why I couldn't do a live Yamanama, they'll think that I've got something personal with them. Okay. But and in a personal nemunwe saka enda ikoko, number one. Number two, I don't have a personal with the NAMA organization as a brand, right? NAMA is a National Arts Merit Award, and it falls under one of the biggest award ceremonies that we have in this country, apart from Mazima. Muzima, we had NAMA awards akawanda ekuti kunetwa ma gospel awards, our industry is so small, understand me? And NAMA is actually the second most recognized award ceremony that we have in Zimbabwe after Mazima, if not the first. Mukuterera? Hakuna mamwe ma awards achauya. Ku Zimbabwe kunokuka manama ndo ma Grammy edu. Mukuterera? Munhu akarecognizwa neNAMA board is somebody wekuti even as a country, as citizens, we look at that person with honor and integrity and credibility. You understand? It's not a joke for someone to be nominated as a NAMA nominee. Neither it is is it a joke to win a NAMA award? That alone should mean something to the people that are in the entertainment and arts industry. Right? SIS MELLY, inini personally panapa, I've been on the limelight for a very long time. I have attended Manama kuvira 2009. Okay. I stopped attending Manama, I think 5 years ago. For the past 5 years, I've never attended Manama. Right. SIS MELLY, we need to grow as an industry. Okay. The moment we continue sugarcoating things, we are not going to grow. And the past 6 years, a set of people that came on the limelight, the skit makers, the comedians, more humanitarians and stuff, and they came on the limelight for the right reasons. Industry needs competition for growth. Yes. That's why yes. That's why we love these people so much, and they have managed to transition and transform the culture of entertainment. But see, my efforts evan are going in vain. Number one, nyaya ndudautora nenyaya the criteria of nomination. Ipapo ndo patunyazoda kutousati zvakafamba sei pamanomination. You know what? I call a spade a spade. Hey. Or love me. What is wrong is wrong. Yeah. Right? See, Panama, why vari kulimita criteria? Vari kulimita ma categories ekupa vanhu ma awards vari kushanda. Muri kuteerera SIS MELLY. People that are hardworking, evident hard work that we can see with our own eyes and see kuti B. Wajira is hardworking. I don't know B. I've never met B. Yes, but she is very hardworking. Yes. Get me right. Yes. Get me right. I don't know B. Wajira. I've never met her. But it's evident that Senzeni works hard online. Oh yes, true. I agree with you there. Senzeni works hard. Nebutsi yake ya. Nebutsi yake ya, nesketi yake maruva, newigi yake ya, chedakukora chibi. She has made us. She has made us laugh than your so-called big comedians. Give me a female comedian who has made us more happy online than B. Aiwa pana so far kuma female ini ndakazvimiririrawo pano. Aiwa wezvira ndizvo. Wezvira ndizvo. Give me one female celebrity that has made you laugh. B wezvira. Ndi B wezvira. Kuma females B wezvira. Exactly. So why did B Wajira not get a nomination for the NAMAs? Yes, ask them. Why?
Why? Why? Maybe my voice is ugly. It will look like in Popota. Why did Biwa Jira didn't receive a nomination for the National Arts Merit Award? Yes. Ndo upcoming achona kavana B vakatanga manje and kana mchiti atisi kuda vanhu vakare tikuda vanyiwani Biwe Shira so far kuvakadzi chaka leader B kuita zita riri popular mukuterera nekuita mbiri online nekuva more controversial and having people say your name every day or anything doesn't equate to hard work. Yes. We're talking about controversy and scandal awards here. We're talking about arts and entertainment. You understand? I have a question. Why was B. Wejira not nominated? We want to know, you people of Namas, why was B. Wejira not on the nominee voters? People are hiding the radar of saying there's a criteria that you submit to at NAMA. You submit your work and stuff. Jackie, okay, on there. Hold on, Jackie. Hold on, Jackie. Jackie, hold on. Iwawa, you have been attending my NAMA. Tell us, why should people go and submit their work? Why shouldn't it be us, majority people, just random people like us? Tipitins uyai kuno tokumbira mu social media mu titoreo 10 vanhu vamuri kuona vari kugona kuvakadzuku vari kugona ma comments 10 kuvarume toisa kamazita ema nominees pozobuda 1 ipapo. Why should they go and submit their work? Why? No, you know what, Sisi? Each and every board organization has got its rules and regulations and it. This is how we work. Ndo panatangira uori papo. Ndo zvatokuda kutaura nhasi. Zvokuti vaikushanda kana mati ma-awards adevanhu. Anditika, let people be the vote of everything. Give back to the people to do everything. Imi chenyu igadzirai ma-awards mupe vanhu. Ndo panotangira uori zvokuti anzi isusu kambani yedu tinoira chiti vanhu submitai work. Zvinhu zvichazopiwa kuvanhu. Vanhu vachazovotegwa pane uori papo. Right. And then after that, you submit your work to NAMA. NAMA in a board vanu assess some awards before Anzi Melis Diaries is the winner. Oh, Jekingana official is the winner. These are individuals that decide. The same way people sit on the board of Grammys. But the issue is and they could say personal public public voting system like yakaiswa neZimbabwe and the bridal awards here recently kwakuri mabridal and awards what zvemuchato nekudii zvakazviko kuisa public kuti guys uyu ndiningi exactly ndo zvandiri kutaura exactly anditi chikuitika ndechekuti macomedian achona ari kubudikira here kusocial media handi ndizvo vari kutora macomedian ari kubudikira ari kuita basa ravo kusocial media saka zvimbonetsi kuti tinominateka because we know them kuti kuna Dhafu, we know them kuti kuna na comic pastor, we know kuna na Biwe Jira, kuna na Mama V, kuna na Mbuya Piasoni, kuna na Chipo the Trouble, tinotovaziva vese, kuna na Mike Clifford, kuna na Mbuya Arera, tinotovaziva vese. Then we pick 10 ipapo. Like now, best upcoming comedian. Hapana munhu akaita best upcoming kunge same the comedian. Exactly. Mbuya Arera. Exactly. Best upcoming comedian. Yes. The best newcomer. But people like that, they don't get award. They're not recognized. Parikunzi kune vanhu vasina kuwina ma-awards nenyaya yekuti zviri kunzi vanoshandisa zvinyadzi pavanoimba, vanoshandisa zvinyadzi mumaskits. Guys, ndoda kuti ndinzwisise. If you look if you take a very good look at the way the entertainment industry is constantly evolving. Kuna na Nigeria zvekuti ashawo mumovie munoti mumaskit yes, zvinoitwa exactly.
zvekuti amaive mhosva anonyimirwa awadhi kunzi akanyanya zvinyadzi, meaning what? Kombuya arera vantaura zvinyadzi here? Mbuya arera vanga vasipo vanotaura here zvinyadzi? I don't understand, but kudai anonzani mhosva achitaura vulgar as it is, maybe, but I'm a Moshe fan, you understand? I love Moshe's skit and everything, but I've never heard Moshe say as vulgar as it is. Please, I stand to be corrected. Anditika. Saka zvinoreva. Ine hangu pamakomedian panga pane nezvikiri pamakomedian apo panga pane comedian because iye Mike Clifford wokuwina uyuwo unogona ndochokwadi anogona asi zvaifanwa kuitika nezvekuti vaifanga kuunganidzwa vese yoita a very tough competition. Andiona it was supposed to be a very tough competition. Mbuya arera Mike Clifford Mama V kuvarumoku nijo andiona then yamira competition manje tochinyasonetsekana chakoti guys pavanhu 4 ava who is the best totanga ipapo andiona but Mike Clifford vakawina pakategori yavo that was 100% fair but vanga vana nani vamwe vavena kuti titovaziviswa we don't know. For example, Mike Clifford he's talented in his own way. Can you hear me, SIS MELLY? Yes, I can hear you. Yes, Mike Clifford is talented in his own way. He is hardworking in his own way. But Mike Clifford has creative. Kudarika admire. Creativity. Chayo. Mike Clifford, vano postera na maskit na admire. Is consistency and creativity. Kata ule icho kwa guys. You understand? Topedza izvozvo pane vakoma vangu avo vanonzani avo vakoma dhafa avo vanogona kuacta zvisingaita avo vanonzi naisa buma. Handina kuvaona pamwe vane munhu akavavenga asina kuvapa mainvite here kana vakaburano I don't know. She wasn't the naisa boom cast here was not there. Why? Konijo tamuva ipapo ndokumbira kubvunza kuti nijo akashaya award sei nijo akashaya award sei. Nijo akashaya award naimi nditegerewo nijo ndati nijo mubvunzire kuti handina jeki wakashaya award sei. Guys, musaise Patricia Putaina biwe jira nana gamu musem category. Patricia is a professional actress, that girl. She's an actress. We have a category of actor, not a comedian. Patricia Putai is an actress. I don't complain now. Wakomakaro mashinga idze. Waliku acting crew kwa weko. You can't categorize. Biwe jira anofambana na Mbuya Pearson. Ndani mumwe female comedian izvo ndiani? Kwai mayani vanofamba na Mbuya Pearson vari kuuyawo vanogona vari kuuyawo nazvavo vanonzi kuwanika Mbuya vaya vanofamba na Mbuya Pearson vaya Mbuya vaya vatsvuku vaya. Hate me or love me, but Mbuya Pearson anonzani Mike Clifford is talented, but vanowanza ma-adverts. Avasi creativity yavanayo, but Mbuya Pearson anonzani Mike Clifford has not managed to spread his wings outside of what he's doing. We need versatility. We need somebody who spread his wings. Admire Moshe TV. You put him everywhere. He comes out. Creativity ya Moshe ndeyekuti kana ari kushuta ari kuHarare omboenda kumusha kwese kwaenda anotakura regalia yekuactesa. Let's be serious, because the industry is not going to grow because we continue to sugarcoat and rub each other's shoulders. Tichinyeberana. Mailoki, what is Mailoki? Murikuteerera. Mama Viva Moshe. Everywhere he goes, you can tell kuti Moshe aenda kumusha kwa Mtare. But atakura basa, uniform ye basa. Exactly. Everywhere he goes, Mike Clifford is good, but my advert. Dai wakati comedian who does more adverts, Mike Clifford vano trachimuti. Creativity, Mike Clifford avamire na admire. Na Moshe. Avamire na my mapping.
handi muri kuona saka toda kuti tibatsirane so that the industry grows handitika number. And there is a recipe of disaster in the entertainment industry. Yakuti, if you start awarding people that don't work, anditika, muriko discourage the real hard workers. But later, but mundu ukapiwa Simba and award, guys, you excel, you do so well. So now when you do not award people that are really hardworking, but people that are really hardworking, what are you trying to do? What are you trying to do? There are people that are hardworking that are not getting these awards. And they are not getting awards. Industry mega. That's why we will never be bigger. That's why we will never grow. I'm satimandi daira ndati seni jo asina kuwa na award. Atizivi ati titori pa live boss tikutoda kutovhunzawo mibvunzo iyoyo. Enoch Chisale anesa vanhu 8 pa are very creative Enoch Chisale 8 vachitamba zvakasiyana siyana vachitaura zvakasiyana siyana ari munhu 1 very creative Enoch Chisale uya sei asina kukwanawa zvechichawa ane accent yechichawa mumwewo ane accent yechishona ane accent yese mumwe akagara apa mumwe ari mudi mumwe ari kuimba mumwe ari different personalities on the screen, 8 different personalities. It's not a joke, guys. You understand? Saka, we are not going forward in the entertainment industry. We'll come back again next year, this time. But the industry will not grow. Poya nyaye dressing. Ayo, Jackie Imbomira, sat up in the banya dressing Chimbomira. Intoda kuziva kuti nemhaka yei kumanama anditi one thing that I know vanenge vachiona handika one thing that I want to ask is handiti manama nominees ese akabuda paya ingori Harare chete saka does it mean kuti Harare it is the only town ine vanhu vanogona zvese here hatinawo here vanhu kune vamwe matowns Get me right, SIS MELLY. I have personally attended ceremonies in Bulawayo. Bulawayo is very good. Thank you. Bulawayo, Thank you. It's like South Africa. They do their things very well, on time, sound. Bulawayo kune vanhu vanotopisa kudarika vanhu vekuHarare. Sei tisingavaoni chingwa chaHarare chete. Sei vari kuti kuna gweru vari kofunge. Kuna magweru kugweru chekuti navo ufunge vanotopisa variko kuna kwekoko vanhu variko hatina kumbovaona yakutogwa imomo muHarare imomo sei ngativei vakomana kana mati manational ansi enyu ayo amataura muri kuti national kureva kuti national handika you pick every town everywhere but kana mangoita zvinhu zvekungo strictly Harare then patove nechikamalism chatovepo kudhara. There must be a rotation. Yes. Yes. Gweru, wenda ukwekwe, omonda muchegutu chaimo nda kupula mtiri tichidaro. Mashingo, chinda zvakadaro. And Murkona. Saka, SIS MELLY, I think these whole things like awards, they've been centralized. For example, I don't understand why Felinandi achiswa mukategori na Dorcas Moyo. On what base? Felinandi anaiswa musame category na wakoma Dorcas pakudi. Wakoma Dorcas wanafana kuenda mukategori yao nana Mai Charamba nana fungisai. Nana fungisai iko. Nana Mai Patai ikoko. Vachidaro iko kuna na pastor anodhani Olinda Akad vaya vanoimba pastor vaya vanoimba anditi nana Mai Patai ndo category yavo iyo vanopeiwa na Felinandi pakudi. Felinandi ana category yake rende on music genre inofita vanhu vanoenda no inoti nezva vanoimba vanenge ana Rutendo Jeki vaya ana mwana weshonga you know the likes of ana Fatima Katiji vanopeiwa. Felinandi anoshaya award anoshaya because akaiswa wrong genre asiyo category nonzi aisi category ya Felinandi has been hard working this year hapana munhu anga achishandana na
Feli anga achishanda akaita album rake. Ini ndakaenda kuJacaranda Festival. It was my first time to see Feli play. Even kune mwamusikana anonzi Mary Bell, so anoimba zvisingaite, you know. But vana avangoimbe vachisa macontroversy ndosaka vasiri popular ndofunga. I don't know. Tichitaura nyaya yema-upcoming churches zvikuuya izvi. Iwe even King Solomon sei asina kupinda naiwe. King Solomon ana chibhebi honde sei vasina kunominatwa vana. Aiwa ka pari kubva pabatwa pauro kana nyaya yekunzi hamusi kusubmita work ka. Zvekusubmita work izvo ndo zvatatiti izvozvo izvo ndo panototangira wori, ndo panototangira corruption yacho ipapo pakunsubmita iwork. Ndo pazviri kutotangira ipapo. Vamugabe havo vamugabe Robert Mugabe vari mucomment section vamugabe vari kungochemana zvavanochemana zvamugabe mucomment section mamene kuti madzoka kuvafise igonasini hande kudressing jeki zvakafanana ini nangu pamberi paMwari zvimwe sendingakuregererei but panyaya niJona Mhosva I think makavatorera ice cream pamuromo ndizvozvo niJona Mhosva. Then tabva ipapo panyaya yemakategori nemacriteria anofanira kuwanzwa handitya awanzwa kudaro vanhu vonyatsoti munhu nemunhu opinda mukategori yake kana ari maNational Arts Awards. People like vanoita charity work anana Saint TV Tetuda Shema vanofanira vaineo kategori yavo muchirecognize vanhu vakuita community better, right? Exactly. So, and then tadaro inini ndingoti quickly move to stage management. Hold on Jackie. Muri kuti hanzi hold on Jackie. Hanzi Solomon anopinda pachi guys philanthropist work antika varume vangana vanoita zve-philanthropist work antika uyu King Solomon anofamba achidoneta mapenzi varume vashoma. Yes, varume vashoma anotora mapenzi achiendesa kugirl child kudi girl child varume vangana nomira nezvegirl child. Let's be honest, they must be recognized because atina vanhu vakawanda vechirume vanogona kumiririrawo vakadzi antika idambudziko revakadzi nemapenzi idambudziko revanasikana nemapenzi. He is there akamira pahumanitarian work chepa kukwana ipapo antimaona saka nditikamichanzi King Solomon anopinda papi muri kurevei handisi kuda kuti anoimba ini haimbi but vaipa kuti vazvitogona je kuti ma-awards akalimitwa paipa kuti kategori yevanhu vakafanana neivava makategori ngaawande anogona isu munyika muno 16 million. Yes, aipa kuwanda paipa kuti kategori yevanhu vakadaro antika vanoita izvozvo ndopoiswa ivo vana Solomon vana sekuru venyava vayava vamwe vakadaro vese vanoita basa rakadaro topuwa tonzi votai tovhota because they are doing good anditi because right tabva ipapo inini I'm going to talk about the stage management. In Zimbabwe the best stage manager that we have is my brother called Marshall Shonai. Marshall Shonai akamanage stage kwa Winky D pashow yeireka I attended myself. There was nobody on stage. Corporate people and organizations like NAMA should engage people like Marshall Shonai kuti Marshall tibatiro stage vanhu vanoungana pa stage vanhu 12 ndevei vanhu 8 ndevechii pa stage kuti panoita confusion vari kudaidzira mawina varipo vachisimudzawo madrezi ipapo kuita kunge munhu achaonekwa chivhara ngozi on live camera. Wow, who is grooming these celebrities that are announcing etiquette? Was there a run through first yekuti before my awards or before even a show vanhu vanoda kutisangana zvonzi iwe unenge wakamira up uye akauya oskomira up then from there unobuda this side kwete kuti ari kudaidzira award kuti the winner is Mazvita ari kutenderera pastage pakaye ari kudzikisa rokwe mabhakuma makapfeka hembe ine vhenti inosvika pachivhara ngozi apa makuidzikisirei pamberi petv. Didn't you leave the house knowing what you were wearing? Knowing kuti vhenti yakasvika kumusoro ikoko handiti mapedza izvozvo pari kuda grooming yekuti I think zvataurwa na Titan Skoko kuti
find a way to get in touch with the team so that you can bring the exclusivity in this kind of umpotogwite kusambozvinetse hako nokuti watotaura kudai pasocial media unotonzi uri kusaboteja uka hautombotozvinetsa hako tinongorova noise kuno. No, but industry haife yakakura manje icharamba iri yepasi pemuti. Do you think iwe ukaenda kunozvimpunyidzira kuti ukwane mukati momo vachakuteerera iwe? Sisi manama last year akaimba Prudence Kabutomeni Mbofana. I think is it last year but one. They were even more better than these ones. Zvakaipa. Taba ipa SIS MELLY pa stage panouya vanhu 80 for what reason? Then pana amai vaya vekuti cameraman aiswitch achienda kwavari vaidaidzira kuti and the categories vaibudira pa camera vaya amai tambuda only her voice. Camera yaenda kwavari kunoita ine laptop yavo HP ya vaibudira pa screen mai vai. Kuti panongoda the voice in the background nongoti and the next category is what and what and the nominees are microphone yoba yauya pane vanhu vari pastage vaya towards the nominees are Admire Jackie Maanonzani Jones kana kuti Tavadzwa amai vaye vedress ravo renge rine pink like rine meshi ivaya vaibudirei pa screen vaidozvokubuda paTV. Aiwa, we only needed her voice. The people that do the voice pamasama awards South Africa muvaone vaibudirei mai vai kutoti camera inonofocusa navo. That person andogona SIS MELLY, that person is the voice of artist anditika mune wekuti andogona kuya kumanama kuya akapfeka kana mapatapata nematenesi hapana andogbomuona. People will be shocked kuti sei kutonzwa chi voice rake pepe nama. I don't have a personal with you, Sha. Please, I'm in the entertainment industry, allow me to use my voice. You want to use your voice, you can write on your platform. And you see saka munhu uya sisa aiti camera ikabva pa stage yoenda kuna mai veve yenge isiri necessary camera yei kana vaine nharo handiti inonzi kana vanhu vaine nharo. Let's wait for Plot Marco's review. Plot Marco is the best reviewer that we have in this country. Mutegai auye pano vaPlot Marco, tegai vaPlot Marco vauye pano tivawe. Tegai vaPlot Marco. Plot Marco achakunyorerai review mese muchatenda naye. Right. Inini brand laptop ndakariona inini I'm an assessor. I assess things. Saka musandi blame. Tauya pa red carpet. Man, vanogona red carpet interviewing in this country. Pana Lien Majgar, anonzi Hollywood Lee. Lien uya arikutozvi underestimate hake. Ane brand rekuti rinogona hana kutono interview ma red carpet emberi kana kumberi. Lien na Tafadzwa Zimoyo. Tafadzwa Zimoyo anosiya sei vanhu vachiuya pa red carpet vasina kusunga boots. Vasina kusunga mashoeless. Pa red carpet apa munhu anotakurirei maputi nechigubhu cheZTOG anochidii pa red carpet? Anochidii? Ndiani red carpet host anoti ari kuinterviewa munhu uko achitsenga bubblegum? Makazviona kupi? Have a teachable spirit so that the industry can grow. The industry has to grow. And I come grooming lessons and I school of diplomacy. Go for grooming and etiquette so that you'll be able to deliver. Toitoa vano inonzi vanozvitova mastylist machia vaudzirwe dress rakazara kumusoro pamarogwe paya ndakaonera ina handigoniwo kupfeka hangu asiwo zvandakaonawo zuro yauya kumeso mabhanduru ewigi kuti uku bhanduru kuleft uku bhanduru kuright zvakurwisana neoutfit zvakurwisana. Guys, let's do better. I'm not perfect. I stand for correction and I have a teachable spirit. Handitika saka
kufeka ma-celebrity edu echikadzi ada kudzidziswa kunzi less is more. You all don't always have to look dramatic. Yes. Or you going to a circus, or you going to some marine or mommy water ritual things. You can look good. Yes. Simple. I liked how Jackie, baby Chihonde was Anna. Simple but elegant. Simple and classy. Yes. And Yes. the other thing, But vanhu vari kutaura kuti ma-celebrity ana mari, ma-socialite, ma-influencer ana mari. It's very true. Number one. Number two, true. Atina amara mune. Hakusi South Africa, kunge ku Nigeria, kokuti kune ma-stylist hobo, vanopiwa zvinhu mahara. Guys, let me tell you, I personally get things from stylists inini. True. I personally receive calls from designers. Of course. Kuziopeka ndotobakona vakapfeka mamwe madress avo. Ndotobakona vakapfeka madress avo chiposta wo mamwe madress anotapfuma nei. Ndotobakona vakapfeka chiposta As an influencer, as a socialite, whatever you call yourself. Iva munhu anodzidza kuti kwete kana zvinhu zvisinga. Yes, Rambai. Good. In the name of mahara. Yes. Ndataura izvokuti guys, designer aya designers anozonyanyisawo kungompunyikirwa dress rimwe ramutoona unosara uchisekwa ndiwe. Anoona unotozosekwa zvimwe zvinhu. Let's learn to say no, ngatirambei iko zvino. Ramba kana wapuwa dress kuti iri rinenge minenga yezizi ina handidi ko iro hariite here wozvichuzira woga. Vanhu grow. Let's grow. Uri kunyatsoziva, like for example, vanhu ngavatsiurike. Chatisingade ndechekuti patati vanga akapfeka zvakashata akadii. No, we are not saying that. There is a thin line between correction and castigation. We are not castigating these people. We are telling people the truth. And it's important kuti even though zvinhu zvekudresswa mahara, unofanira kugara pasi na-stylist choti ashamwari iwe. Outfit ikai haibude because inini ndine dumbu waona. Saka you know what, ngatiteka peplum apapa. Izvi you know what, zvaari kurisa. Kwete kuti hairstyle yakakura yakareba kudai, mabva mazadza zvinhu miri wese kuita competition. If you go more on the body, go less on the hairstyle. If you go brighter on the eyeshadow, go nude on the lips. If you go brighter on the lips, go nude on the eyeshadow. Stop competing kuti zvinhu zvirwisane. Then the other thing, my stylist and Hollywood Lee, Nana Tafadzwa, they really have to offer their services continuously to the people so that man must kuti, how do you dress for events? SIS MELLY, my dress and don't pick up a photo shoot in real life they look different. Musazo tora brainy zekufungoti kana photographer achigona kuedita mchibuda mine ma small waist ne ma hips pa ma picture. In real life you look like that. We don't look the way we look like in real life on photo shoots. Nukuterera. Ma-awards, it's glitz and glam. Kote kunzi parida kutanga zvinenge zvemuchongoyo, kunge zvembakumba, kunge zvedendende, nunji music, you understand? No, this is the glitz and glam. You know, anotakura handbag ku red carpet anenge achida kuisa chii muhandbag mune yumu maklachi akaenda kupi. Saka Jackie mira urikureva kuti iwewe urikureva kuti mapicture atinoona ayaya anenge akaeditiwa hazviso zvamuri. Vakoma nditarise maziso imi musatsikitsire imi SIS MELLY. Handa kusikisa kukushandisika zvakutaura kuti kwai munenge makaita zva. Kukuona ine imwe phone yangu. Ndikuvhunduka zvakutaura Jackie kuti munoeditiwa. Musatsikitsire sisi ndati handbag munoridii pa red carpet imi. Ndidaireika. Munguda kusawo zvemari uyu. Matishu kati muhandbag ne uyu. Aiwa SIS MELLY ngatiwirirane ndati handbag munoridii pa red carpet imi. Handbag munoridarei. Rakakura kudaro kukura unge munotopinda madhaipa mikaka nechii. What do you need the handbag for?
hatizivi zveeducators naijeki kuti mahandbag atodii kunodzidza pano. Industry has to grow. People need to know. You know what? Being on the limelight is constant work, Anditka. You need to continue bettering yourself, even pasina mari kana pachi kana chi. Unofana ungoramba uchidzidza. Less is more. Pane munhu ambocomenta mweso atanzi ngapapfekwe even black dress really simple and elegant. Zvinobuda. We are taking notes. You have to look. Musawanze zvinhu vakoma. Musawanze zvinhu kuti muhairstyle yakakura kudai yakazadza musoro makaremerwa moti nemhete dzakareba moya pahuro mopeka nechoka inenge yakwini nefeti yai zichoka riya mariziya riya iro rinodzipa pahuro mariziya rinokuti ndinaro rangu rakadaro rodzipa mabva dresa harina kana space nechoka mabva mariroverera remalesi rinouya pahuro kudai murida kuita sei huyo honestly let's learn. I'm not perfect. Vanhu vanogona kuti jeka anotaurisa anoita sei. I attended grooming lessons. Mukadzi uya aisekwa nevanhu anonzi Messi Mushaninga uya. People can laugh, but nanhasi she is the best groomer that we have in this country. And kutop model management munodzidziswa etiquette yekuti kana uri pamberi pevanhu paya aurambe wope nengura dress uchiri sunungura dress uchiri dai wabva kumba kwako wakapfeka dress rakashama wega. Kwata nyaya yekuti macelebrity kufamba wapinda, you pass through the red carpet, you take your pictures, you go and get seated. Unofamba maawards ese kubvira achitanga kusvika apera. Uri kuronga muchato here pamaawards apo. Oyo! Stay one place and do your duty. Stay one place and do your duty. These are the type of people vatinavo kana kumachechi. Vekuti kune munhu asingagare pasi akakwidza akadai haasi asha munhu uyu. Haasi anything muchechi but anenge achingofamba chete. Achifamba chete uri kufamba chii? Stop it, I like it. Cheki. Uri kufamba chii? Kufamba chii chaunoronga. Ikoko uri kufamba chii? Then the other thing is timing. Mawadzi ari kutanga kana kuti na 8 o'clock. Wononoka kusvika. Urida kuita kanenge ka grand entrance for who? When you are late. For who? Who are you doing the grand entrance for? Everybody who's there is a star. Everybody who's there is a celebrity. Everybody who's there is supposed to be there. Who do you want to steal the show for? Who? Hoyo, stop it, I like it. Cheki. I like it. I'm asking SIS MELLY. Manonoka pana vanhu vekuti vakanonoka kana kuya muchechi chemo vasvika chechi apakati vanoda kuita kanenge ka grand entrance muchechi. For who? We all came to pray. This is the house of the Lord. For you people to see me. For who? You to see me. We don't care about you. Anonzani SIS MELLY. We are all stars here. Zvakarewa naanonzani uyu. Naswanki Jerry, we are young African and famous. We are akati. There is no one who is bigger than the other person here. We are all celebrities. We are all famous. We are all young and we are all rich. There is no one who is bigger than the other person. Zvekuonekwa izvi munozvita pamasocial media pages penyu pamunenge muine vanhu vanenge vachikuti ndiye anorira SIS MELLY ndimi celebrity. Not in real life. No one pays attention to you. That event is an event for the elite, the influential, the prestigious, and the rich and the famous, if you want to put it that way. So guys, yes. So to answer you directly, there is room for improvement. Out of 100, I would definitely give the organizers, the dresses, 65% out of 100. Thank you so much for doing the awards. We love you. Thank you so much for creating events for people to attend. We love that. And but let's leave room for improvement. My celebrities next time. Dzidzai kuramba zvinhu zvemahara, madress emahara. Dzidzai kuramba. Because muchangoturikwa zvinhu in the name of marketing, in the name of free, and you look like clowns. You understand? Learn to say no to freebies. Haungangoitwa
makeup yemahara because yanzi ndeyemahara ugobuda uchitange chidhori. Learn to say no to these things. And also as celebrities, influencers or socialites, ma-awards akauya paine time ngatisubmite basa redu on time. Anditika aiwa zvekusubmita zvekusubmita zvinhu zvatiri kuchema Jackie, zvekusubmita zvekuti kwaiva submit in time. We can't change the culture of submission. It has been there for the past 20 years. But auya ukapana kamna imbocomplaina ukati akucomplaina uko kuti toda kuti zvisutiwo vanhu zvitiwo fair because we feeling now kuti pane chinenge chitika kuseri. Saka why the rules can be bent, Jackie. Things can be changed. If people say so, they can. What I'm saying is that SIS MELLY, the Namas being the biggest awards in this country, there is also room for other people who think can do better Yes. to start their own award brands. Yes. True. Chinokutadzisa imimi kuti ama-awards amunotanga imimi mega amunofunga kuti aya ndeye community chi. Hapana, otherwise zvivezwa zvezvatogona kungovezesa kakunana tafara mbare uko. Zvivezwa kazviya. People must think outside of the box and let's have more awards and everything. Then the other thing, toitawo ma-function ekuti we accommodate everyone. Kwete kuti vamwe vanhu vanokokwa, vamwe havakokwe, vanenge ananaiza bhuma ava. Avakoma vaya havana kukokwa nemhaka vekunaiza bhumu vaya. Makavashora asi mukavatarisira pasi. Asi wandiwati kwaya vanhu vakasubmita mapepa avo. Saka pamwe havana kusubmita ka. Ndikubvunza, imi SIS MELLY handitaure nevanhu vepasocial media. Ndikubvunza kuti vakoma venaiza bhumu vaya, vakoma dhafu, hatinoda kuvaona kuma-awards, makavatadzirei vaya? havana kusubmita weki. Handi ndizvo zvatiri kutaura kuti zvekusubmita izvi tiri kuti isusu vedu wese povho hatizvidi vanhu tiregai isu tibhote iwe uri kuti kwai hatingachinji mutemo nokuti kana dai zvakangoitwa pajekerere nesu taivafoseredza kupinda mukategori. Handiona taivachuza. The other invitation and the other thing is the area yekupanana ma-invite. Kana vachipanana pachizivano, kana vachipanana pakuti vanowirirana, I don't know. Kune vanhu vakatenda kuma-awards ikoko kwavabhadhira mari dzema-invitation, but these people claim to be celebrities. But they are not. But vanhu havantodzitengai ma-awards. Kwaito vamwe vanhu vasina chavanoita muindustry machona vanongoerekana vane ma-award vachitomaposta vachishaindira vanhu online. Asi tisina kuavhotera. Wazviona kane makaendiri kuti inini tisu tinofanira kuchuza manominees. Wazviona ka. Now you are saying my point. Wega kuti kune vanhu vatisingatozikamwe vanopesera kungoposta ma-awards asingazikamwi kuti akabva nekupi vakatenga kuseri. So meaning to say kuti pane zviri kuitika kuseri. Ndosaka ndati isusu kuno, isusu vanapuna kuno kusocial media, isu venoisi tichuze manominees acho. Vanongotaura makategories avo, isu tochuza. Zvapera. Tozochuza wani ipapo. Cheti. You see, Saka, the other thing, I think we need to look at the other thing. Yekuramba to create my functions. Ekuti vanhu va dress up, vachigeza, vachidress up, vachiziva kudressa. Ma celebrities ngaende kuchikoro anodzidzira etiquette and grooming. You actually write a test of grooming. School of Diplomacy is there. Go and learn. There is room for learning. You never limit yourself. You can be popular and empty brain words. But nai Jackie, ndine mubvunzo. Mira, ndine mubvunzo wangu wakanangana newe iwe Jackie ingaranti direct. Iwe Jackie, why zvinhu zvinoitwa kuZimbabwe izvi iwe uchigara uchisiiwa nemhaka yei? Because you're also a force to reckon kaiwe. Andikaona pazvinhu zvakawanda iko zvinowatoya panapa kwadzidzisa vakadzi vakawanda. Andikaona including isusu kuti no zibhegi haridiwi pared carpet. Andimaona siyana nemazibhegi. Siyana nemachingamu pared carpet. Tikaudzwa kunzi less is more tatodzidza vane nzeve vari kuhwanda tinoti mafunction vanhu vachaita. Andimaona Jackie, why uchigara usinga involve iwe muzvinhu zvakawanda wanda zvinoitika kuZimbabwe kuHarare unoita kunge usinga exist kuHarare nemhaka yei? Okay, I'll answer for myself. If I'm someone who came on SIS MELLY, I came on the limelight when I was 19 years old. I'm now 32. Ndakauya pa limelight. Mukabvunza vanhu vese vanondiziva from way back. Ndakapinda pa limelight through modeling.
Anditika ndikaita I had my own fair share of commercial modeling, ndikaita mapageants angu, ndikawina ndakawina, ndikaluzwa ndakawina. That's how I ended up being where I am. That's why ndichiramba kuti handizi socialite. I came on the limelight through modeling. From there ndikabva ndatanga charity work yangu, ita ma-street teas angu and everything. I've worked hard for my brand. But the reason why musingandione mune zvinhu zvakawanda, SIS MELLY handikwanise kuenda pano pekuti hapa add value. Okay. Number one. Number two, pane munoziva kumakana kunoita vanhu in real life social media musingazivani. They've carried that habit in reality. Saka isusu vamwe takatosvika pastage ya yekuti tikatoziva kuti kwakati nhinga anenge ari kwa I don't attend because I don't want drama. Okay. Alright, drama. You don't want drama. I don't want drama. Manama aya ndaitoda kuenda but handisipo zvangu. I could have attended. Saka my event totomada ekutenda utinotomada. I do attend. Like last time pakati kwashow ya Winky Dia, it's a concert, like one of the biggest concerts that we have, Anditka. We know that we had. Ndakatoenda kushow kwa Winky D. I was there. Nditori mpovo ndichifara ndingaita. I was so happy, you understand? But problem ingoripo ndekuti our entertainment industry of these socialites, influencers, comedians, actors, ine vanhu vari fake. Okay. Vanhu vari fake, vane personality yayo kuda kuwisirana pasi. They preach women empowerment on social media. Yeah. But in real life, But guess what? Vane character yavainayo yekuti vanotsikirana pasi zvekuti kuno vamwe vanhu vanototi zvoni pamuri apa SIS MELLY mukatobvunza kana vanhu example vekuzororopu mulani vakatombogona kufonerwa. Oh yes, I know. Yes, they have told me that. Kuti vanotofonerwa vanhu vepasocial media kuti tikukumbirawo basa, but knowing fully well kuti SIS MELLY vakushanda nezvo. I've heard that several times. Totoziva vakato approach. I know them. Exactly. Saka murikona character iyoyo vanayo in real life ye pull down syndrome. Vanayo vanoichengeta even in real life zvekutoti ukaenda kana kumapati kana kumaiko kuma opening kana magrand opening emashop evanhu nechi unofanira kutoisa ziso kunyange mukapu yezvauri kumwa. Vanhu vacho vakashata vanoterana necharacter iyoyi yekuda kuwisira munhu pasi online to reality and offline. Saka ibvo wangogara wazona vanhu kuti ainini ndotaura na SIS MELLY paFacebook mcomment section. SIS MELLY hawana namba yangu. It's like that. Hamusi shamwari yangu SIS MELLY. You're not my friends. I'm not your friend. I talk to you when it's necessary. Mpana uri free here, unokwanisa kudai here. Mkoma ndaita situation ndoita sei. That way sisi it's better. Tikada kuita ukoche hadi munoona kuti vanhu vanorwa vachitukandira navabereki vagodi. Muwaona vakamira vese papicture zvinoreva kudii. Handi murikona. Saka zvinokukwadza, zvinotyisa. So to answer you direct, for myself, I'm not seen anywhere with everyone. Good. Doing everything. Good. Anytime. Handitooneke zvekudaro. Asi unotombopuwa wako. When I want to be seen. Asi unotombopuwa ama-invite here Jeki. Kwandinoita nevanhu sisi kunondiseva mudrama nemaproblems. But unotopuwa here ma-invitation kana kuti vanogara vasina totumirawo ma-invitation. No. My invitation, I did not receive an invitation. So meaning to say kuti iko kuside kwachona already they have something personal newewo. Why not sending an invite to them you reject yourself? Maybe, I don't know. But to tell you the truth, Sisi, because listen, no, I'm just Mira Jeki. I'm just saying it here because shucho ndakambobvunza anti pandakashaya minduro. Now that uri pada pandinoita kubvunza because kuHarare kwenyu koko kuHarare kwamunogara kuHarare kwenyu antika companies ari kuHarare. Now we are going to say it as it is. And it companies ari kuHarare vana Jeka voice ra Jeki rega. Let me tell you makawanda muri comment section companies munonyepedzera kudzungana kunge musingationi muchitiona zvenyu makanyara muzokomenta kuseri. Hanimaona vana Jeki ava voice rake it's
powerful already on its own. Aiwa Jackie, mira nitaure. Aiwa mira ushandi answer. Into kutaura nemakambani. And kutaura neweko zvino. Antika voice like on its own, it's powerful as it is. And it muno kuti ukatomti chinu kana tindiri kuti uya represent the company. Guys, I think you can agree with me. Ne voice like chitaka represent the company company motosheka voice chete. And mona rinotosheka company yoyo. She can market things. Makambani ari kuarare shanda yone vanhu vakafana nevava. Chimbotora ivo vana Jeka, vana King Solomon. Andi mona vari kusimuka mumbovaisa mutimboonao kuti zvinomira semakambani. Please Harare mune vanhu vakawanda stereki kuHarare uku vari kuita zvinhu zvakanaka zvinoshamisa. Imbovatora ivo vana Angu Seindava. Answer you. Yes. I'm one of the people that have done commercial advertising a lot, and it. But in almost I think 4 years, I think this number one like a big endorsement. Yeah, why? From a big Why? company. Don't put the one why? Right. Yeah. Number one, and it. Let's make this story. Let's talk about this some other day. Day manama. Okay. Chakutanga, Sismeli, inina angu personally. I would rather not have an endorsement than be short charged. Mukutelela. Hatikwanise kupiwa endorsement nenyaya yekungoti ndiri kuda kufara kuti hey, I'm a brand ambassador for which company, but pasina chandiri kuwana. Number one. Number two, I'm one of the people who publicly stand and say for people vote for change online. You know that. Hapana social media influencer akambomira publicly kunyatoti vote for change ndiani. Hapana. Inini Thomas Chijanje, Welenti Mujuru na Ricky Fire ndiani. Neni Nazuba. Cheteka the rest are captured. Saka you can't inini endorsement and toiwane because in Doto ndiri mupanduki. Saka it's okay. Inini, I stand with the people. I stand with the masses. Doja jiri. Andina zvokuti andingachemerere my endorsement because hazvisi kufamba. The majority is suffering. Taba ipapo. Imwe nyaya inoita kuti vanhu vashaye my endorsement inyaya yekuti iwo macelebrity enyaya nemasocialites vanototi kune mamwe makambani musashande naninga anoda zvekurwa nevanhu paFacebook. Vane utsinya. Ndinomboseka komenti yaYuda Mkandla kwaiko vanhu vakasire iko SIS MELLY kumanama vari kutadza kubatikana. Aiwa atindi kumanama ini tiri kungoanalyza zvatakaona zuro, atitombodi kuinda kana kudedzwa kono kuti ndoenda kunodii kumanama. Hamufe makaita brand ambassador webig company mune pamuromo. Munonyora zvematongero wenyika muchita malive yekuti he toita sei, he vanhu voita sei, vanhu vatakura, he maoperation nanasani makalibava. Hatina chatinombofata takawana nanasani hazvi. True. And because takachuza kustenda publicly nevanhu. Inini ndinonzwisa vanhu papeji pangu panonyorwa nyaya dzematambudziko. Saka kuti nditi hanzi inini ndinomirira zvisina basa vanhu vachitambudzika ndichinyorerwa mari dzemaoperation when people can go to Parenyatwa and get good health care. Why should I be caught in that thing? Why? What's my own? Changu chiipapa. Andimurugona. Saka ma-endorsements SIS MELLY kutongo kuansa ichokwadi. Takambochuza kuti vanhu ngavawano upenyu huri nani. Ndo dambudziko rimwe chete kuti tisafe takamabata mumaoko. Tichangofa tichiindoserawo mashopu edu ehembe, vanhu vemakeup, vanhu vebvudzi, of which it's okay. Tinotowanawo tumariwo kune vanongoshandawo nesi vavo tichingobva tavatenda ipo publicly pano kuti naimi vedu veka kungonzwa kutenda. Pane tumakambaniwo tunobhadharawo mari tushoma kuti zviri nani hauzoshayawo musodzi. Handimuri kuona. Asi mabrandi influencer nemabrand ambassador nemacelebrity vanotofonera kune mamwe makambani vachiti
ningi uya machimuda mupeya paadvert nena haite because anenge achituka zvinyadzi pafacebook haite. Inini brand rangu harishande nevanhu vakadai. Those are the people ndozvavanoita. Saka don't be surprised kuti kune mumwe munhu anoita kunge ari one anenge akabata industry yese, kwota mumwe asina kana but achigona. Saka ndozvavari vanofonderana kumakambani vachidzikisana pasi. I know inini for a fact nditori neaudio yacho. Itoni kuti handizi munhu wedrama. Kutori nemunhu akatoramba kusenza nemumwe munhu zvikadzi hazviite ari dramatic, anozotanga kupopota pafacebook zvinokanganisa chiimage. Akati munhu yeye akatobviswa anga atonzi ada kupiwa about 6.5 million. Kana I would rather work alone. 6.5 US dollars. Mukatova edha macelebrity enyaya vanoziva nyaya ndikutaura. Munhu akatoti inini you know what, handisi kuramba kuti chii but I can't work nemunhu akadai yuyu anozotanga kurwa. Akatanga kupopota, it will come, it will distract our brand. Saka it will bring the image of the company down. Kune vanhu vakatomboendeserwa marketing tools anenge t-shirts, makepi, maumbrella nemachi zvikanotorwa vatonzi achiregerai kupfeka kuita photoshoot nekuti vakanga vanhingirikina inonzi vakanga varambirwa zvikanzi hazviite. Vanhu vakatonzi vavhote muboardroom, munhu yeye akatoshaya akaita vote of no confidence. Ndo vanhu zvavanoita mutokuudzai. Saka kana zviya zvekuti hanzi inini ndinobhekerwa makeke nevanhu mahara pasocial media vachiti hanzi jeki here is a cake for a birthday. Ndichadya ini kumusuno kune munhu aitotaura kuti hanzi pamunomupa keke murise poison. Yezvo. Havaite vanhu. Rako keke jeki. Havai. Mati? Rako keke. Aiwa. Keke remumwe munhuwo zviya zvekuti mabheka akaiwo vanobheka makeka. Vanopa vanhu makeke kavanhu ivo vasikana vanobheka vekeke industry. Saka handiti vanoti vanoitira munhu keke rekunzi birthday SIS MELLY. Imi mofarira keke. Imi ndakakuona kuti muchiposta keke kaimini. Ini makeke angu. Aiwa, ini makeke angu anobva kuvanhu vangu vemudhuze sha. Makeke angu anobva kuvanhu vangu vemudhuze. Inotanga ari kudai yemuridzi. But mukatotanga kugara kuharare kuno kumusatambire zvinhu zvevani. Aiwa, kuZimbabwe hatiri kuSouth Africa jeki ndosaka uchana chiro zvema-hours tinotozviscrutiniza tiri kuno kuSouth Africa because hatimbofi takauya kuma-hours and hatigari kuHarare totoziva kuti hatinei nazvo tinozvigarira kuSouth Africa. Vakunda kuSouth Africa ndakamboona kana 1 ari kuma-hours. Saka kuno kuZimbabwe SIS MELLY kutori nemunhu akatoti ava vabirthday ravo rakusvika ndivada kuvapa keke. Keke riya rekabhekwa mubhekero ungariti keke. Rakanga rakabhekwa rakazvipfeka keke iroro rakanga risiri keke riri rega. But haana kuzomboridya keke iroro munhu iyeye. Ndofunga Mwari ndofunga vadzimu wake ona Mwari vakangozviona obva angoregedza kuridyawo keke but keke rakatoya rakazvipfeka. Rakauya rakazvipfeka ukuzvipfeka chaiko. Iwe jeki saka unoda kunzani it's true kuti vanhu vanourayana vanogona kurayana na-social media. Ndikutokuudzaika hanzi kweito mumwe hairdresser airuka musoro wemunhu pakukweni pakuruka malaini paya akanga akatonziwo neumwe musocialite paunopatishina bvudzi paya utore bvudzi raamai ava pakamu avadanane kani varoi kani avati imagine kuti hairdresser anonzi nemumwe musocialite kunzi ubva wandipa bvudzi ranhingiri apa unomukwenda uchimuvhura malaini ndipe kuno bvudzi kuti vaende kunonhingirikina bvudzi ka vaende naro kana hameno kana kungave kwamadzibaba here kana kuti aiwa here tisi mungade kuti hanzi kudika kutozvigarira mukoma uri wega kudai akashata zvakareva namavheri kunzi ihama dzedu bati dzakashata. Saka mukazoona isomwe takabva tatongoburuka mumacomment section evanhu ezvinezvi ukaona ndichikomenda papage pako ndenge ndichitokuziva pamweya nepanyama dangerous vanenge vachiyamboti yakati beauty pretty kudii pirigu obva vanenge vaine dzimwe wopfunga. Saka kufungirana kutonge vanhu vari pabarika kufungirana
industry yachona ishi diki but inenge ida kutsikana zvokutsikana. Hey. Imagine musocialite mumwe anoudza bheka mabheka achona atoripo paFacebook pano anozidziya zvandikutaura izvi. Bheka wachona sisi aripo akatonzi nemumwe musocialite iwewe unongoripfekedzawo inonzi chi hanzi unorisa something keke kana kuti ringe rakaiswa chinhu chebad luck here I don't know kana kuti enge iri poison I don't know but the baker is there. She knows the baker ndikutaura it's only a matter of time achauya maybe ari hadipa page penyu kana patudal mugozoziva nekutya kutambira zvinhu zvemahara from people in the name of marketing, in the name of endorsements. hana yangu yarova kuti ba kutambira makeke musajaire kutambira makeke nezvinhu vanhu vashata kana kurukwa musoro nekudii nemamakeup artist kana kudaya ita munhu one waunotrasta vari kutumwa nezvipotswa mudzimba dzevanhu vachinoisa zvinhu makeup artist andopiwa zango kunzi wewe pauchanoita nhingi kana pauchanoita meli wobva wanosiya ichipamba pameli mupidze kuudza vanhu mudzimba ini muchadzidza zvakawanda ini mozoti hanzi vanhu kwamuriwo vanotaurisa mudzimba yedu isusu chigame chacho takachimastaiwa kudzimba tinosangana hedu kushopping center kana watoda kundoona uri papi ngatisangane pakati kudzimba itsenono hatishanyirani mudzimba asi ndarohwa nehanha nezvinhu zvavanotaura hana yangu yati bha because unoziva kuti kudi I think kune masocialites akawanda nemaupcoming ka handitika wavhura vanhu vakwanda maziso handiti wavhura vanhu vakwanda njere but here is my question Jackie anditi kana zvakadaro it means kuti nobody is safe because Jackie kwauchaenda iwewe like mira let's say mira Jackie Mpedzi let's say uri kuda kuita party yako anditi uri kuda birthday obviously you go and pay kwauchanobhadhara anditi pakaita munhu aziva kuti pakati munhu wese ane price anogona kungotengwa saka hakusi safe zvisiri zvemahara zvokutobhadhara mari yako unogona kungoitirwa futi udzinyewo. Aiwa ndo zvavatongori vava ndo zvavari ukaona zvakafanana for example unoona vanhu vachidanana vachisekerana vachidii but ukazoona zvavanoitirana behind the scene zvinorwadza ini handina makuva handingorina shamwari chete ndo zvinongorwadza vanhu izvozvo. aiwa shamwari haunapo shamwari hauna kwangofana nawo nesu hatiti zvemashamwari shamwari hatiti izvozvo. Be safe out there. Vanhu ndikonangu vanhu vanoda kuita public figures and stuff. It's not easy. It comes with its own fair share. Kune vanhu vanotorota vanhu vachivainga kuhope after Facebook fighter. Muchadzidza zvakawanda. Saka you see why Facebook fights akaipa Jake. Wazvona tine makaima Facebook fights akaipa chiti sometimes nyarara zvakauita kungerema. Andiona it's not everything that should answer. It's not everything that should every word that should fight. Sometimes ngonyarara zvidarike awine. Let the person win. Ungosena nazvo. Nokuti unongosvika zichokwadi kana zvakatodara hapana chiri safe because unoenda kunobhekesa unoshinda kusapota kamwe wangu. Ndakuenda kunobhadhara mari yangu tikeke ribhiko kakati kana zvangozikamwa chete anogona kungotengwa ukaiswa price ndikikiri poison. Saka zvina kuti unongofa very way. Hey. Ya pakaipa Jake kwarare munogara kwarare ndekwe survival of the fittest. Ini zvangu kwarare angagari Jake nokuti ndingatosugara ndakasunga nekurova vanhu Jake. Hani. Ndingagariko ndinogara ndakasunga nokurikita nokuti ndinorakasha vanhu. SIS MELLY, let me tell you something. Pane zvinhu zvinorwiwa in the physical realm nezvinorwiwa in the spiritual realm. Munenge makatorohwa 10-0 kudaro. True. Saka kudzidza industry ndichibve zvangu vauyo vapo pfungwa dzavo tobva taita kunge tinoziva zvese but hazvina kuchipa. Ukaona vanhu vachirwa online handitika be very very vigilant to choose which battle to fight. Haizi hondo yese inonzi irwai. Haizi hondo yese yaunofanira kubata utane museu wopinda musango. Imwe yacho naka tora kapeti ubike wotomwa wozorora. Saka isi true kuti vanhu vanoda kung'anga vanenge vanhu kuhope
Sisimeli kuna vanhu vekuti ukanetsana navo pasocial media vanouya kuhope chaiko. Be very careful. Hey. Very careful chaiko. Saka zvinototyisa. Even nyaya yandikukudza yabheka wekeki. It's a real story. I don't tell lies. One of these days munonzi vakaburana muchazonzwa nyaya yacho vanotaurirana vega. But if that's the case, guys, then it's not it, guys. We can't be killing each other or fighting each other spiritually because of social media. Hazvina kumira mushe. Hey, ya pakaipa kana pakadaro saka panenge pakatoipa naiwe Jeki. Right, imwe nyaya ndachida kufunza iwe Jeki ndiye kudai so pamazuva aperayo vanhu vaingoti ndakakona kuposta mapikicha ako uri kunyika kwawanga uri kuParis uko vanhu vachingoti kwauri kunyeba uri kutora mapikicha evanhu hei wazodii zvakafamba sei kupa chibva wayanza kuti aina nhasi nyaya iyoyo. You know what? Andikwanise kuchinja munhu wese pfungwa dzake chekutanga. Number 2 andikwanise kuya pasocial media apa ndoconvince munhu wese. Munhu anonzwisisa based on level of understanding yake, based on pfungwa dzake, maonero anoita, ende munhu ari allowed kufunga zvaanoda. Murikona sisimeli pamuri apa kune mumwe munhu andofunga pamwe hamuna murume. Mumwe andofunga kuti kuti maybe inini sisimeli here sisimeli vakadai so. Don't even worry. Munhu anounderstanda zvinhu based on their level of education or understanding. Chandisingangode inini on my life ndechekuti when I was struggling, when I was poor, no one questioned why I was poor. Why you were poor? Ndinoquestionwa kukwira kwangu ndege inini why because ndiri munhu akakurira kumusha achitambudzika. Does it mean kuti ndofanira kufira kukwamurehwa ndichifudza mombe? That's what it means. Ndozvo kwangundibata chete. Ndofunga makazona post yandakanyora kuti maive kupi. You understand? But the rest izvo munhu wese ari free kunyora zvaanoda pamusoro pangu. Vamwe vanoti akashata in real life. In real life uri simbi. In real life takakuona atudzigwi. Let me tell you something, sister. I'll only worry gera ndinovhura door kumba kwangu ndona vanhu pasocial media vakamira pagate. That would be my only worry. Other than that, kuvaraidzana nekusesekedzana. And this year is a year of greatness. Hatingamborambe tichitaura kana kurwisana nevanhu. It's true. Some of us asandamboitira munhu live in pasocial media tukana nemunhu. But totiitira malive nevanhu vandiita malive vandiita almost kana 2,000 people watching, vachitaura, vachishora, vachidii. So isusu hatitende Mwari nekuda kwezvinhu zvihombe. Tinotenda Mwari nekwatakabviswa. Mukuteerera? A person like me inini handicelebrate a mansion. Ndinocelebrate kubuda muimba yeuswa yandakakurira yamai vangu yemapango. Ndichipinda muimba yemarata. Muri kuona kuti titori vanhu 2 vakasiyana. True. Handicelebrate kukwira private jet inini. Ndocelebrate kukwira economy class. Ndichienda anyway. Ndichibuda mubhazi. Mukandoona ndichicelebrate matenesi faraineni nekuti ndiyambopfeka manyatera. That's me. Amen. Murikona. Saka takatosiyana. Mukaona tichicelebrate sadza nenyama taimbodya sadza nemhoti dzemanhanga dzakakangwa. You understand? Saka mukaona tichifarira nyama paya munazotitendera. Mukaona tichifarira mabhasikoro. Tikufarira mabhasikoro nemhaka yekuti taitomboenda kuchikoro netsoka. Saka allow us kwatiri isusu an achievement is an achievement. It doesn't because inini sisimeli yamunoti achievement Range Rover inini kwandiri achievement pamwe Honda Fit. True.
Powerful. You understand? Powerful. Saka zvevanhu izvi sisimelika musatombonetsekana pamwe anoti jeki haana kuenda kuparisi mumwe anoti jeki akati handitorina passport sisimeli muri kutoera paukauya kuSouth Africa wakauya nemvura. handina passport chinhu chandinacho iregisters card riya rekuvhota ndo greatest achievement yanayo. Passport handitorina. Ndosaka makazoona kuti kana mapicture atinoposta ezvinezvi takucheka ini tiri kumusha nekuti ndo kwatiri kunzi nevanhu rambai muri. Handi muri kuona? Tikufanira kunzi tirambe tiri kuchigori azibona. Saka ndo zvazviri mukoma. Hatingachinje vanhu. Some of us isusu sisimelika takasimudzwa nevanhu vakomana. Saka mukaona tikazvininipisa kudai takatosimudzwa nevanhu. Anotomboziva kuti kuposta kwandaita ndakutadzirai vanhu vakabva vatotangu ndituka vati ane fake life. Ndakanzwa vanhu vachiti hanzi jeki anogara mu1 room kana kudi. Vakomana ndakakura ndichigara muimba yeuswa. Nditenderewo vakomana kana ndikagara pasi pebridge ndikoi kufara neni. Ndagara muimba yeuswa yakanga ine chisuo chaipinda maziza achidhotera uchibika muchikari. Kwete mupoto yesimbika muchikari chemavhu claypot. Saka mukaona whether ndiri kugara kumabvuku kana ndiri kugara kupi kana ndiri kugara pasi kana pasofa vedu vefara ineni nekuti at some point ndaigara parupasa parukukwe. Munoriziva rukukwe sisimeni? Rukukwe iri rwetsanga. Saka mukaona vanhu makuti hanzi jeki hanzi ari kugara pakati. Aiwa vakomanaka kwete unzwai kufara nekuti at some point ndaigara padewe rembudzi ndo yaiva meti. Saka mukaona whether ndine masofa ekuglenview kana ekupi itori achievement. Sterek. Achievement because imagine munhu aigara padewe rembudzi. Mbudzi ikauraiwa vanhu vosvika dewe riyaroma chakuita chimeti chekugarira. Munhu iyeye ozonzi anotenga makitchen chairs kuglenview. Haisi achievement. It's a very big achievement. Right, Jackie, thank you for that one. That was kune vanhu vakateerera vese ndaona vanhu vachi imbomira kuenda kwani ndichiri kubvunza mubvunzo here Jackie. Vanhu vari kufara singaiti. Ndichiri kubvunza mubvunzo ino vanofara wataura zvinhu zviri deep up. Wataura zvinhu zvakarere zviri une ka fountain of wisdom kari mauriso mwana iwe. Hamunoti wakazogumira papi nenyaya yandakambokuti enda Bible school. Hamunoti wapapi Jackie. Pane mwe nyaya makanditicha ndikwenda kuchikoro. Okay. Ndato almost halfway through. Good. Ndakati nini handitange ndisina chikoro mukati. Alright. Kutaura pamberi pevanhu so tichitaura zvakasiyana nekutaura kwemunhu akaenda kuchikoro. Yes. Mazwi ekutaura mazwi ekupamuenzaniso zvese zvinotofundwa. Saka ndikoenda kuchikoro sisimeli. Good. Ndinongotenda futi mimi sisimeli. We are one of the international promoters or international celebrities of this country. Vakandikwidza ndege mukandipa pekugara kuSouth Africa ndikauya ndikaita show yangu mukandisimudzira. Makandisimudzira sisimeli. Thank you so much. Ndandichitotione chemwoyo even though zvangu ndisina passport kuboye nyaya muri kuita kuUK I'm coming. Wow, hey! Oyo +1 andiselina muri kuzvinzwa here ko UK team. UK yadirwa sugar. UK yadirwa sugar. Women supporting women without pulling each other down, without going kuseri kunotsvagirana maendorsement negweseri. Inonzi pachishona tinoti kandiro kanenda kunobva kamwe uchigezwa maoko uchigezawo vamwe nai boya muri kuita charity boy ndichatobvawo kumba kwangu nyangwe ndisina passport kana ndichaenda nerusero ndichiendawo kuti ndinokusapota iwo sisimeli. Wow. Nekuti makanditiro zvakanaka makanditiro chakanaka. Aiwa ndinotenda Jackie. Thank you very much mfana wangu. Love you so much. And then mwenye ya Jackie ndekuti nasi tinoda kuisa hatigara Jackie. Asi ndisati ndaenda ndoda kungoti kuna Mijo na mama V na Biwe Shira. Ndonzwa tsitsi vakomana inini ndinokusapota izvangu pachokwadi Biwe Shira mama V mese nanijo ndinokudai asi handinocha ndinokwanisawo kuita nekuti handinawo simba. Asi indini kwandiri mucharamba mungori mahwina tinongokusapota makadaro Biwe Shira
Mama V naMkomani Joe, even Ferdinandi album rake iro. Wedwe ndodiko andazokuita asi ndongo kusapota imakadaro. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mindiro yema awards ndikila T. Amen. Kila T has made it clear. Nenyaya dzema awards is the answer. My name is Jackie Ngarande and I'm done speaking. Mira Jackie, Mira, one more question. One more second, Jay. One more question, Jackie. One more. One over waenda Jackie. Kwa raro kukune nyaya kuti kashi tukungo wao atizisa tigari kwa raro tukungo shiwa otiri kuno kuma diaspora shungu kwa tiri. Kuti kwa raro kuti upinde kuko kumsoro kwa kutaura uko. Antika, unufa wangi washani such a goat's industry. How far true it is it? You know what? My brother Gaspi Warrior is here. Gaspi, I love you so much, bro. Gaspi, okay, let me tell you something. Let's have this conversation on a different platform. All right. Mati Mimi, Tipa Manama. Zekuvata is like the only profession in Asara. Hey! It's like the most. It's like the most lucrative employment agency yasara izvezvi yekuvatiwa vanhu vachipiwa mari vachidi ndo zvasara. Chatiri kungoda ndechekuti people come online and act like they are hardworking when they are sleeping around to achieve certain lifestyles. That's when we have a problem. Because for example, we have got youngsters that follow us on social media. They think whatever we have is authentic. Vanhu vakaona pa social media pa avatoziotano jeke kadaya. They just look at her in a certain way, right? But avanenge vasingazive. And then vanhu vanoita fall in love with what they see. Not what they, because on social media people choose to show people what they want people to see. You understand? They don't show people the raw process. Just like blast furnace is a process of things, and so they don't show people what is happening behind the scenes. People just wake up in new cars. People wake up with flowers. People wake up in first class tickets. There is a price to these things. I'll talk about it. Let's schedule a live and talk about it, Smelly. Let's schedule a live. No problem. Smelly, No problem. Last year in August, pandakabva Malawi. Taifana kuita live. Yes, I know. And then we ended up wakurwara. So we need to talk, Sisi, about that. But so far, to tell you the truth, 90%. It's now prostitution that has been commercialized. It's commercialized prostitution. It's commercialized. But iri kuhanda under mabotiki, iri kuhanda under ma company. Kunzi ndine shop yakati chakati. But everything is sex that is commercialized. That is funding everything. Wow. Nekuti zvimwe zvachona hazvimeke sense mukada kunyatsotarisisa kudai dzinenge dziri hembe ngani dzinenge dzichinyanyotengeswa dzinozoita kuti vanhu vatenge zvinhu zvakakura kudaro. My question is sex has been commercialized. Even married people now, they've now commercialized sex. Vanenge vachitiwo vari mumba vachibatawo kubota industry koko vachidaro chisimudziro kuti vana varambe vari muzvikoro zvinoita sei zvakanaka zvingodaro. But life iri kuraramwa nemacelebrity nemachi haitale nemabasa avanoti vanoita hazvitali. Hazvitali. Saka zviri kubatsiridzana kushanda nesimba vanenge vachishanda, but zvinozoita zvichisangana nekuvata necommercializing sex. Wow. Right, Jackie, thank you very much. Tichataura kuseri and then tizoschedule live yedu ya. Tine live yedu. Like pandoziva kuti live ine iri kutorekodwa ichange yakwese kwese. I know, right? I know. We are not bothered. We are not worried. Aiwa munoya paground kwete zvekutaura pafoni. Kana wakapenga chako unongoya paground. Smelly, to
kufano zvakare kuita HIV and AIDS campaign for our 2000 generation. Vana vaningina vedava ma 2000s. Vari kungoona vanhu votanga kukopa, vari kuvatiwa vaningina nehanzvadzi dzedu idzi. Vana vari kurwara sisi, vari vana vadiki. Inyaya iri kutyisa zvakanyanya yekuti vana vari kurwara. Vanoda kuti tibabatsire kuti vazive kuti vakomana ka upenyu hahuwanikwe kairi kana katatu. Vana ngavaite sei? Ngavazvichengetedze. Vanhu kuchengetawo vana vasikana mudzimba mumo vavachengetedzawo muchidaro. Hati muri kuona. Saka it's very important, but bonde ranyanya rachipa zvekuti kana pamusika chaipo unoriwana munhu wese anenge achitengesa pamusika achitengesa madomasi nemavheji ifrandi, but main source of the business is the commercialized sex. Ndatenda. Amen. Thank you very much, Jackie. Thank you. Mafrandi. Zvese ifrandi kuzoti ukasangana naamai vane chingoro chemabanana vanenge vachitengesa havo munhu vechita straight herself publicly, but ukada kutozogara pasi zvinhu zvakanyatsota sei zviri kufanda business inenge riri bonde sisi. Right. Saka tinongonamatira upenyu kuti Mwari atichengetedze. People have to be safe and people should stop idolizing and envying people that they don't know in real life. True. Right. Thank you very much, Jackie. Then we'll talk about our life. It's okay. Okay, Sisi, thank you so much. Thank you very much. Thank you for opening our eyes and ears and brains for Jawata. Ana we are working hard. No, apana mnasumshana nesimba wakomana. Anditi musaba maitonge ana we work hard. Taurai pasi muchidede. Remember kuti kuna vanhu vanokuziya in real life kwete zvepa social media. Dzanyanyotengwa zvakadiko hembe dzacho dziri kunyanyotengwa dzakawanda sei kwembe. Kuri kunyanyotengesa chikwe Mrs. Melly. Maspice amuna advertiser nemafuneral policy kunyanya mari ikwe. Discovery form akaitenga nei Mrs. Melly. Iwe ndireke zvangu ini. Ndidaireka nemarika yangu yandinoitaka pa social media. My endorsements kana kushanda hard, I work hard. Makaitenga nei Discovery for Mrs. Melly mukuti ati mari dzamunongo tamba ndomutenga Discovery neta mari. Iwe tireke zvangu ini. Tidaire apa muchita. We mbona. Jackie chienda bye. I work hard. Baba ichienda bye soko. Ngobana Jackie babasa bedwe. Jackie babasa. But I love you so much, Jackie. I love you. Kana paine one mwana mudiki ane brain dziri sharp dzinopinza. Mwana mudiki asingadyire bonzo kunyara. Antaura choka zviri with this girl. Ini ndakamona in person. Ndasana mbomona in person. I only met her once kwa IT uko. Chekutanga, what I can tell you guys is mwana yakanaka. Kwene zvokufungidzira zviya. She's actually more beautiful in person than zvamunona pama picture. In person, she's much more beautiful. She's very, very beautiful. Very beautiful. Kutodarika zvanobuda kaita pama picture zvamunoona zvezviya. 1, 2. Ndakataura na Jackie like one on one. Very, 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 very intelligent. Very intelligent. Ndaita kuti Jackie dzokera kuchikoro. Enda kuchikoro and be somebody. You have the potential. I'm so happy to hear kuti she took that. Akadzokera kuchikoro. I'm so happy hearing that. Right. Tiri kutaura nyaya yamanama guys, asi tatozodzidza zvinhu zvakawanda panyaya muzoti malevheni pana panongochinja. Tachitaura nyaya yamanama iyi, tichitaurawo zvichemo zvedu nemadizaina madhirezi atanga tichiona zuro kuti ndochiko icho chiya. Handimaona, hatigoniwo hedu kupfeka. Handimaona, because isusu tisivaya vamwe vasingadhiresewi, tinozvidhiresa toga. Handimaona, asiwo dizainawo tikati utsinyomo kuti mamwe madhirezi amunozompunyidzirawo vamwe madhirezi achona haaiti. Handimaona, Jekawo yakatati all in the name of dressed by ningi. Takungopfeka zvese. Zvimwe zvinhu rambawo ita wega from your own pocket. Andika from your own pocket. Anditi ini mukandibvunza kuti dress ramakambopfeka papa pekutanga paya muchitanga ndinawo arimo because normally I dress myself. Izvozvi tine birthday, belated birthday nesaturday apa. Pa belated birthday iyo apa.
ndo pane mumwe mudairo wakati simeri chero zvodini I need to make it and because I want here to grow anoona I had no choice except kuti alright sona asi akatondibvunza inini moda kusonegwa chinhu chakaita sei I want to ndikatomupa my own pattern mukato ndakatopfeka ipattern yangu yandakamupa ndikatonotsvaga ndikamuti alright ichi anoona ndo I think ndo kutotanga andimona ever since makandiona ndo kutotanga mukana ndakapfeka dress rangu mozviona ndakazvipfekera dress rangu harimbonyoga kuti dressed by mingi inenge ritori dressed by me andimona because sometimes mafree bees acho anonetsa andimona because mamwe madress chokwadi to be honest ka mamwe madress andakaona nezuro kunama senge riya yambuya Pearson riya yaskana mbuya Pearson vativo vakafarira avo dress ravo rakanaka vakarida zvisingaiti but truly speaking munhu whoever designed that dress did not do justice. That lady is beautiful. Mweshira wangu, she's beautiful. I met her in person and I know her. And she munhu wekuti I met her akapfeka dress rake iye personal outfit yake. She's mwah. Andimona but dress ndakaona akapfekedzwa zuro riya kunge rakaiswa manyusepaper kunge rakapfekedzwa zvii kunge rabvare ku and ameno zvakanga rakangoita andimona handina kunyatso kunditirawo mushewo handisi maona hameno zvazvaingori koitawo iyi rikaiti tichionesana guys koitawo iyi ina handizoziviwo mamwe macelebrity ni mamwe handimazivi ndakatongomaonawo nezuro macelebrity ndisvikatongonesa ko macelebrities aya okay ndo zviri kuitika wanimaona toitawo izvi ndakaonawo izvi amene makaiona muri kunyatsoiona here iyo makaiona iyo handinatso kuinyatso handizozivi mire tinyatso kuona hamuti muri kuona mire tinyatso kuona muri kuona inenge siri kuonesa wani varume vakapfeka yellow ikuro iole uye yellow kana kuti chicho pink yellow here kana kuti chi green neon green brugwa iro yayo yedai anona mavups vupiro hamina kuti ndio hameno I don't know you muri kuona icho icho hamina kuti this ndini balance here guys kana kuti ndini balance here vakatobata nehandbag hani muri kuona vakatobata nehandbag saka ndakunyatsohwisisa kuti pari kufamba sei because ndikuona kuti outfit iyanyatso kuita kuchikadzi inoita trust me but yakapfekwa nevakomana saka panditi netsei kuti zviri kufamba sei white and yellow that's beautiful in your eyes in my eyes this outfit ndeyevakadzi guys look at this is for woman guys ndinorasika kupfeka hangu but handizonyanyi kurasika zvokudaro andika that was going to be very much elegant and beautiful yakapfekwa nemunhu wechikadzi antimaona but yaenda kuchirume zvavo zvandinetsa kuti pari kufamba sei andimona yakabva yandinetsa kuti pari kufamba sei so me I don't know I'm not an expert opanyaya dzekupfekawo ina handiziviwo netione zvakadowanda okay kuti ndisima balance ndofunga ndini balance atizi ndikuonawo yeredhi pane yeredhiyoyi pane iyo yeredhiyoyi pane iyo kuda ndo mandama acho atizi ndo maselebhaya ina ndimaziviyo kudai imi ndimunovaziva maselebhe kuzimu kwedu kokoko imi ndimunovaziva ina ndangu handisi kuvaziva afa handisi kuvaziva akapfeka zveredhara handisi kuvaziva saka ndo zvinhu zvezvinhu zvatiri kutaura handimaona kuti panapapa vanhu ava vakachuziwa sei vakasvika kose atishokwai macelebrity munovazivawo ina handivazivi saka vanhu vakainvaitwa seiko kumanama uku vanhu vakainvaitwa sei kumanama uku nokuti kwai maceleb isati mazivi handiti mamwe maceleb atinonje totoziva maceleb checho haanotombobvera akainda ikoko hanimaona saka pandinetsa kuti papapa panenge pakamira sei nokuti zvanzewo magesi okay alright kana ari magesi okay it's understandable kuti vanopfeka zvinhu zvakadaro it's fine handi but kwanzi maceleb vakapa mainvite handi maceleb atisati tavaziva handitika vanodhizaina kupi vano uyuyu vano maceleb vanoita nezvei ina handiziviwo ini handiziviwo saka inangu handizivi saka handisi kuziva kuti panenge pakamira sei guys asiwo zvimwe zvatawa
kwaindizoita okay ndandisingazivi ndaorit mataura timagay no problem but kuzosvika kuma-awards invitations dzaipiwa vananiko dzakapiwa seiko nokuti mamwe macelebri muzimbabwe imomo hatina kudovaona vanodove active futi hatina kuvaona saka handisi kuchibharansi changu ichi zvakaoma sikaenda handisi kuzoziva kuti zvakafamba sei ndizvatiri kutaura kuti vana dhafu vacho ivavava mainvite havana kunge variko hatina kuvaona handichika even ona gonyeti chaivo hatina kuvaona kunge variko handiziviwo ini vana paticha zvakachitaurwa tinambova saka invite zacho dzakafamba seiko handizoziviwa hangu ipapo asi ndangoti ndibvunzewo asi mazviwa guys zvazvitaurwa najeki pano antika zvataurwa najeki mazviwa guys indarogwa nehana minotimi manzwa ose ine hana yangu yarova jeki paamutsa vanhu kuti musangotora makeke ndabva ndati bhaneba vanoona but anyway inini munhu anonditira keke mufana wangu munhu anonditira makeke mukaona ndine keke rega rega kiroitwa nemunhu 1 nemunin'ina wangu iroro keke rinotorwa najeki iroro rakatoitwa nemunin'ina wangu roitwa nemunhu 1 munin'ina wangu asiwo munin'ina wanguwo chera akaita munin'ina wako you never know ane price anogona kutengwa zvino todiko tobhekese piwo torega zvamakeke here todiko nokuti zvakutorovesa nehana hanimaona but ipapo zvimwe zvaataura is true munoziva kuti mwedzi wakapera chaiko chaiko ndaenda kwedu kukambani kwedu kuzororoku ndaenda kukambani kwedu ndikatosvika chitoseka iri nyaya zvikanzi SIS MELLY guess what tafonegwa ningi anomaona achiti ari kutsvaga endorsement pano tinoda kushanda nesu tikati we are very much comfortable munoziva wanitoshanda naSIS MELLY tiri comfortable vakatondibvunza kuti ndo mashandiro amunoita kumaindustry kwenyu handiri kutaura palive ani muri kuona nditaura palive because inini mabhosi angu ekuzororo anenge ari pamalife angu they will be there nditotaura pano because it's the truth zvikanzi ndo mashandiro ndikati handitozviziviwo ndo zvikanzi yes tatofonegwa chinzi toda kushanda nemi tizodai tikati no we are very much comfortable kushanda nemunhu atiri kushanda naye right now she's okay ndikangoti ndikati ina handizivi ndasingatozivi ndo madhira chanoitwa handizvizivi taingofunga kuti ukaona umwe musoshalaiti ari pakambani panenge ari unorespecta that hanimaona you respect that kana uchiendawo kumwe woendawo kumwe but bosi wangu told me antimazviona so this thing guys MaSocialites it's bad it's really bad let's talk about it let's say it's bad you know somebody is working andika kwari kushanda then ofana nekuti andikwanisi kushanda naningi andika because ningi anozodai kama ndangu brand rangu rinofa anditi chiwo chingo withdraw kawakanyarira uyu wacha kana mari dzamuri 2 kana sakwanisi kushanda naye iwe withdraw umwe ashandiwe naye anditi kuzotsikirana pasi pull down syndrome kuti usaroriweka pakambani guys it's not nice munhu wese ari kutsvaga kurarama achidya wachida kudya umba kwake antimaona munhu wese angachida kuzama kuraramawo iwo masocial media iwa yaya maside hustles antimaona anenge achitwa nevanhu saka there is room for everyone andika muindustry iyi andi makambani inogona kuda vanhu 4 zvinoenda kune gweseri kunofona kuti musavatore inini ndindega ndinozongogona kana kuti handidi kana kuti handidai guys it's not right anzoda kutorera basi vaingotora neneti kana pressure vaingotora kana pressure wena zvesocial media kana pressure zvaingotorwa zvoenda no problem sitonga ichizvitara live ndipadapa tichingovara tichingovaridzana tichinda asi ndenge chingohla ndakangoguta ndakangoguta kuhla ndakangoguta chete handimbouyi neshara because social media isiriyo inondiraramisa zvekutodaro saka zvaingoinda yaisi nyaya asi ukakana kambani kayakati want to work with you ndoramba we ndinobvuma nditi so ngatitegei kudaro vedu MaSocialites it's wrong this is so wrong MaSocialites ndosaka imimi you expect Zimbabwe inake when we are pulling down each other like this animaona when we are pulling down each other like this mu industry why can you not accommodate everybody mu industry why can you not welcome handiti munhu nemuna anongoita zvake kwazvanenge achita kusaidi kwanenge achita why do we have to say that kuti ninga atimudi because anenge anozodai ninga atimudi kana company yaona munhu iyeye yaona pane zvairi kutodawo zvayaona kuti pane potential pamunhu iyeye zvokuzoti nini brand rangu rinozodai ratove drama ingotaura kuti ina handidi angu handikwanisi hangu this one I'll pass worega kuti the next person oita take over it's wrong kuti daro imi musamenchena mazita evanhu comment section pana hapana munhu menchena mazita evanhu
We are just talking. I just talk in general because apana mention stare munhu pano. We are just talking in general because MaSocialites akawanda pano. Ndofunga tine more than 50 MaSocialites pano. And it saka tikungotaurirana chimbodzana because zvinoitika. It's happening. Musada kuna muchingokuzridza chinhu chakaipa, muchingorira chinhu chakaipa in the name of tinofarira SIS MELLY. Mondirega ndichingorasika. Mondirega ndichinowira mugomba in the name yekuti tinofarira SIS MELLY. Sometimes you just have to be fair, guys. We just have to be fair. We just have to be fair. Tomira pakati. And moona, imimi vanotida tell us the truth sometimes. Patino rasika learn to tell us the truth. Don't someone no gumbuka mangwana ndo yanotinda kunzwai. And ndokunonzi kuumba. Truth breaks no friendship. Kana muchida munhu munodza munhu chokwadi. Kana muchindida you come here and tell me the truth. Kuti SIS MELLY apa marasika. This is wrong. Dei manga madai apa idai. Antika kana uri munhu anonzwa. Anditika anoteerera nyaya yekuenderana munganga muri MaSocialites kunosvika pakunobatirana munganga zvatogwa najeki ina handisi kuziya andimona handisi kuziya kuti ndivanane kana zviri kufamba sei kana kuti chii handizivi pangotaurwa senyaya kuti ndo zviri kuitika kusumuka kutosunga kuenda munganga all in the name of guys munozere zuka anogona kufuma akabvisa social media. Let me be honest with you. Zuka anogona kufuma mangwana akabvisa social media maurayana maroyerana mangwana moita accident poita munhu yeye wakaendera kunganga oita first kusvika pa-accident okusiya here uchifa only in the name of social media. Guys, how many people social media Zuckerberg is paying right now? How much is he paying and how many socialites and bloggers is he paying social media? Hati vasha vadarikika na milioni vanobhadhara vakawanda, but this is now two extremes kuti vanhu vakutopindana munganga kuti tinda kuti tiite zvokuti tiroyane so that umwe titsikirire mwe pasi ndiri pamusoro. It's wrong. It's wrong. Ine hangu hainotizi kuti mumasocialites mune kaunyoka kakurumirana pasi karipo. That I noticed. Mukaronga chinhu nhasi anokuchinjira kuna kuti kana public yavepo anokuchinjira oenda public. That I have noticed. Ndiri munhu mukuru ka. That I have noticed and I said to myself, okay, sharp. So now unotamba but unoziva pekudraw line. Anmona unotamba but unoziva pekudraw line. Antimazviona. Saka ngatiregei kudaro guys, it's not right kutoenda kunobhadhara mari kuti ningi ngaura zvokuisirana mapoison pamakeke izvi zvanga zvitaurwa izvi zvokuitana kuti ndoda kutora vhudzi remunhu uye. Guys, only in the name of social media. Social media yamboedza kunyanya kukuramisiramisai zvokubva wada kuuraya umwe munhu kudaro sei iwe ungatomira tanza handina imwe sadhasa takamira social media. Guys, kana ndimiwo ungatomira kuti handina imwe hasila ndoita ndakamira social media. No, you have your own hustle side. Social media is an extra income. And it hatingati tikuramira ma social media. Ndosaka ndatikabvisa social media nasikanzi yabva nasi tinongoramba tichingodya nditi tichingoramba ma lifestyle tararamba because tikangouya pa social media takangodai. Hapana chakachinja because ndakaya pa social media. Antimazviona. So sure zuka chokwadi nezvambonzi ivhare kana 6 months chaiyo kusina munhu anopiwa kana sendra repa social media timboona kuti uroyi vacho vanhu vanenge vachiroyanana nachii. Mumwe nemararamene zvaangachirarama nazvo makore ese tione kuti unenge uchimboita sei. Animaona, it's wrong. And isusu tisi kuti vanhu vakuru machembera chepa social media, and if we don't address this tichingosekerera kuti chokwadi vanhu vanourayanazvo tisingazivi. Iko kaka kutaurwa maitu hatukai zviri kuitika kumazim celebrities here. Ndozvatiri kutaura ka inyaya asi nyaya dzekuti zvinhu izvi zvinenge inyaya dzemakambani here dzepa social media. Handizvo here. Guys, ukaona uchigona kuita jealousy godo paupenyu chinhu chakaipa. Ukaona paupenyu uchiti ukaona mumwe munhu achisumukira unorwadziwa. Ukaona mumwe munhu achirwidzwa munhu ati ndadai so ndazviwanira endorsement yangu unorwadziwa mukati makadzika memoyo wako. There is something wrong with you. Godo chinhu chakaipa. It will lead to witchcraft. It will lead to witchcraft. There's nothing. Aungapedzi vanhu ngavasimuke vachisumuka sezvo vachienda. Animaona awanawo ichi chowanawo ichi mangwana chowanawo ichi chinda zvakadaro. Godo rakaipa. Ukaona vatongove negodo cheteka ndotokudza you are close to kuroyana. You are close to kuroyana chaiko. Fitiza kufarira chakanaka chetipa nomwe munhu. Anditi
I don't think social media is necessary kubva tovengana pasocial media tobva tavengana personally in real life. Handichimaona toenda kune comment section pressure hamene yenyu isati gari mazviwa zvikuitika kuhararoko mazviwa zvachitogana jeki pana ndisinda taurara ndizvizivi zvinoitika kuharara handigariko hanimaona nditozviziva mheno mazviwa pressure rambai muchipiwa pressure rambai muchibvuma pressure muchipiwa mazviwa jekakudzai akati tinototambura masocialites mazhinji kutotambura hand to mouth mazviwira ndisindadaro jekachitaura kuti musangopiwa pressure tinoshanda we work hard tinoshanda muchifilisa kunge you guys are nothing, you're not working enough guys. Zvimwe zviringoteerera imotarisa modarika asili yako yauri kuita iyoyo tenda Mwari. Hani murikona zvaunazvo izvozvo iti Mwari ndinokutendai Mwari makanaka. You at least you are affording a roof over your head, at least you are affording to have food on your table. We cannot all be the same. Takasira zvimwe zvezvi tishouya pano tigobhilivhisana tigokupai pressure pano kuti I'm working very hard ndikushanda zvisingatoiti vamwe venyu hapana muri kuitei ndine mari dzangu ndinodai. Guys, pane mari hapatauri. Regai ndikudzei chokwadi, pane mari hapatauri. Mari inoonekwa yega. Ini ukatongotaura kuti ndine mari, it's a turn off. It's a turn off because pane mari panoonekwa pega kuti but I think she's doing well. Zvavari so I think she's doing. You don't have kumpunyidzira vanhu kuti ndine mari kuti vanhu vabvume kuti une mari. You don't have kuisa vanhu pakona kuti vanhu vabvume kuti uone cash. People will see for themselves. Handitika and the pasocial media mukaziva kuti it's not all about what you have munobatsirika. It's not about what you have because in comment section mune mbinga to the biggest, mune mbingarest to the mbingarest dzirimo, but they come and support you. Ushishiti ndine mari usina futi mari yacho. Tomorrow you will not a problem. No one will help you because you portray this image yekuti ini ndine mari. The truth be told, guys, unoportray this image yekuti ini ndine mari dzangu, ndine mari, will not a problem. No one will help you tomorrow because handiti une mari yako. Be humble, guys. Humbleness will take you far. Pa social media takafanana, believe it or not. I'm talking to the 2K, he hates me, like me, it's up to you, but it is the truth. Handi murikudzwa, pa social media takafanana, we are all the same. Handi life yako nde yako, it has got nothing to do with anybody. Handi murikudzwa, munu ne munu ane life yake kumba kwake dza musingatofima makaziva dzekuti vamwe mukatozoziva munodzosera manzwenya munotaura ya chituka vanhu tudza vanhu aya munomadzosera mukana mukatozoziva life dzevamwe. Antimaona musatarisire vanhu pasi, munhu wese akakosha. Musape vana vevanhu pressure, masocialites. Musape vana vevanhu pressure. Indazodai. Don't give vana vevamwe vanhu pressure. Regai vaiti zvavari shande nezviripo izvozvo. Vari kutogona kutengesa matomatoes, achitogona kuisa chikafu mumba make, achitogona kubhadhara rent yake mu1 room imomo. Mwari ngaakudzwe, Mwari ngaaropafadzwe. Pano ngatiuye kuzotamba, pano ngatiuye kuzodzidzisa zvimwe zvinhu zviri nani, pano ngatiuye kuzoita majokes tichitandira nefamily dzedu, not kuuya kuzofilisa vanotifollowa kunge as if they are nothing. They are nothing, they are not working hard. Munanta ngachapesera shansa iyo chegotsi industry kuti ainza neni because ndakamufilisa kuti nini I work. Urikuona izvi. It's wrong. It's wrong. Comment section, dzidzai. Please. Dzidzai zviri zvavekwa muri izvo. Chokwadi machinzwa ine ndekuchisinzira pano. I'm not shaken by anybody pa social media and that's the honest truth. Vunzai madhariza nogara nchiudza. I'm not moved nevanhu pa social media. I'm not shaken nema socialites pa social media because talk. Ukamuhwa achikuti ndinokurova zvanandichita pana kuti ndohwa nekurova vanhu social media kuhwara nikagara. Kuna atozvitora sokuti simeli vano ende vanoto kuna atobhiliva kuti simeli anogona kudhandaradza vanhu kwarari. Talk. It's all talk. Cheap talk. Ndikasangana neni kwaroko ndotiniwa guys, mukaseka mukarogwa mukafanira kuseka imi ndichirohwa uko. Asi ndakamboya pana pasocial media kamuzati ini ndikasangana ndikarogara kwarari ndinodhandaradza vanhu. Mozondona ndichirohwa zvangu video itoga because simeli talk. So it's social media.
social media ndichaya ndikokudza zvamoda kuwa ndikokubelievesai. But the moral of what I'm saying is what you have ndezvako nemhuri yako hazvinei nesocial media. Mukaziva chinangwa social media muchiona kuti nyaya dzekuburitsirana maspika, dzekuburitsirana zvigubhu zvematuritasi haya hazvina kana nebasa rese. It's all vanity. It's all vanity. It's all vanity. Ndinorwadziwa sometimes ndichiona vana vachiti when I grow up I want to be like Ningi, I want to be like SIS MELLY. Do you know me? You want to be like SIS MELLY? How? How? Do you know me? Because wanduona pamepo apa. Wangonduona pamepo ndakakubelievisa stereki iwewe. Then the next thing you want to be like me. No, don't wish what you don't know. Don't wish to be anybody else. Wish to be you. Wish to be a better version of yourself. And wish to be a better version of yourself. I want to be like Ningi. Married no one. Do you think good people they come and tell you everything? Do you think you know? Do you think it's no good? Be yourself. Be content with what you have. Suka chembere, be content. Kana Mario ya iwi yakanyurwa kunzi wakasuka chembere. Manyane chikoro bori momu essay imomu. Kana Mario ya iwi yakanyorwa kunzi wakasuka ukamanyane mopo. Kana uri parare pa manyane flea market yako yoyo tengesa domasi iroro. Kana Mario ya iwi yakanyurwa kunzi wakatengesa domasi. Takainzana pa social media muzvizive izvozvo. Kana ndichinyepa kana une nharo chifunga kuti MaSocialites anakuinzana svika pa deni pangu ndiripo. Svika pa deni pangu kana undiripo. Uya kana funga kuti ndikunyepa chifunga kuti ndatsika mugadheni mako svika pa deni. I'm here. Tingotanzana masimba ndikudhandaradze. Because ndodhandaradza vanhu ka. Ndodhandaradza vanhu singatomboiti. Talk is cheap. Zvirega vanhu vakomente vega. Regai vanhu vaone vega. Wonai zvimwe zvinhu muchidarika. Wonai zvimwe zvinhu muchidarika. Animaona ingufa dzayo maziso dziri nyaya moseka mona nyaya moseka modarika. Don't take it to heart. Ani muri kunzwa musabva maenda kunonesana kudzimba dzenyu ne kana vane varume makunonesana nevarume kudzimba kuti shuwa inini ndivazodai vamwe vazodai so gutsikana kuna story namaoko kuna sina kana nzeve dzekutonzwa iwo ntori nazvo gutsikana maudzwa pana jekuti munoona mabotiki boutique, just a boutique. Asi munhu anenge achichinjisa Range Rover ine mari. Toda kuonesana chokwadi. Range Rover ine mari. How much is a Range Rover? Boutique, ndine boutique. Then I tell you, hamusi kushanda vasikana. KuZimbabwe, vangani vano afford kupinda muboutique vachinotenga. Vangani? Range Rover. Kusura mangwana meno imwe motikari. Kusura mangwana imwe motikari nichizichinja chikutaridzai. Hamusi kushanda vasikana. Shandai vasikana. Hamusi kushandai vasikana, hamusi kushanda. Guys, dzimwe mari, there's a secret behind that people will never tell you. I am saying it, believe it or not. Arisi godo, handina godo na anyone, hapana wantinoziva, I'm talking from experience of life. Isu stavema 40s, chakadaro, experience of life. Ndiyandu kutaura. Uri mwana mbiki, jilikuwa uri kustereda kana kuti, hausi kustereda kana kuti urufunga ndukunye pa ndukurwadziwa. It's up to you. Because apasha ya noti, wakurwadziwa, wakugwadziwa, ndo gwadziwa nei. Hapana chinombondi gwadza. Hapana chino ndikwaza because titori kutorana ma life zakatosiyana. Umwe nomwe life yako arenda titoziva ndafita kasangana. Probably. Anti mazvona. Then munhu mangwana ane ii, mangwana ane ii, mangwana ane ii. Kune ma secret sources anenge ari behind amusingazivi guys. Trust me. Vamwe marana. Muri kunzwa? Vamwe marana. Marana anenge achishandiswa nema top people. Top people inenge singadi kuzikanwa zvachose. Saka whatever that I will do, it's in my name. Hanti muri kunzwa? Whatever that I will do, zvinenge zvine zita rangu inini. But behind kuna boss ariko muridzi wezvinhu asifanga kuzikanwa kuti ndiye muridzi wezvinhu for certain reasons. Wamane ngari marana chaiwo. Ndiko dzichinjanisa dzindege idzi. Mugoti ndiko kuti hamusi kushanda vasikana. Iwa una rana mai mwana. Hauna munhu kutuma kukupa anokupa
50,000 ema-US kuti chinda wakadai unodai, inda wakadai unodai. Hapana. Hausi kushanda. Pane masources anenge ari kumasure. Trust me when I'm telling you this. That vamwe marana. Handi muri kunzwa. Marana ema top guys, ma top people kuzimuko. Anti mazvinzwa. Garai maka be content nezvamunazvo. Harare yenyu iyi inonetsa. Pressure yoga. Guys, MaSocialites anenge achiti kune vamwe vamwe hamusi kushanda. Yes, tikashanda tikazodai. Please allow these kids to be. Allow these kids to be. Let them be. Chikuru vari kurarama. Anditi varege vatengese madomasi avo. Kana kabva madomasi achabva madomasi agopinda agobuda madomasi agopinda mukutengesawo masityi. Agobudawo masityi agopinda mukutengesawo zvichienda zvakadaro. Everybody starts from somewhere. You start from somewhere munhu wese. Plus ini ndati social media ndeyekusocialize. Zvinangwa zvishandwa zvako ndezvako. Iwe ndezvako. Anti muri kunzwa. Siyana ine pull down syndrome. Yekuda kupula vamwe vanhu down. Ivo MaSocialites pachawo ane pull down syndrome. Tinopulana pachedu down. Maposta munoona ya pakaita munhu anotengesa mafuta, paita munhu umwana unotora post yemunhu ku internet wanodownload akatsva oya naye muri kuona munhu akapusa mafuta nei nokuti you are in the industry. Ungavapedza here mudikani vanhu vanoda kuzora mafuta acho. Kuti kuzora mafuta is a choice. Anditi it's a choice. Kumwapana iwo unobika kwa munhu anomashadza nozati anonditira. Kana asingamuitira anorega oenda kune mumwe. Handiti ukaona une macustomers ako achiramba achidzoka handika it means kuti zviri kuvaitira. Anobva aenda unodownloada uye oti vamwe vazodai vamwe vatsva honai munhu munotengeserwa mafuta nemunhu akatsva imakazodai vari kutotenga kwavari vatarisa havana kutsva vari zviri kutovafaira zviri kutovafambira akatonaka kudaro. Ziva kuti skin hadzifanani. Ukaziva zvonobatsirika hadzifanani. Pull down syndrome itorimo MaSocialites umu. Irimo MaSocialites itorimo. You are selling mapoto. Unotengesa mapoto. Ati mapoto yangu 1000. Anobva uya pa comment pazasi pemunhu ati poto yangu 1000 konzi ini ndinawo mapoto yangu ari kuita 500. Obviously akanda same mapoto. Pull down syndrome yatinayo semaZimbabweans. Why are you taking joy? Nai whoever Alice, why are you taking joy pan? Why are you taking it? You see people vananoruisanisa. So you are urumutege why are you taking it? You are proud to call yourself a lady. Why are you taking it? Urunati urimurusanisi. Urinyoka. Why are you taking joy? Why are you taking it? Urukumutega kuti adi. Na Alice urukumutega kuti aite sei joy. So ona joy yawo yapana ndiwa urukuisa joy pa equation apa asa anofita. Uruda kumpa butsu ta fake asi dzinomkwana ere. Uruda kufekeza joy butsu apa dziri kuzomkwana ere butsu zacho. Why are you taking it? Sha, my guy, usaone vanhu vakanyarara pasi media ukafunga kuti unogona ngovasaiza. Andiri kunzwa usasaize vanhu sha. Usasaize vanhu munin'ina kana kuti mwana kana kuti don't size the people because you see people always happy and laugh handiti vanogona kukuchinjira. People can change. And usave ne mentality yokufunga kuti kune vanhu vanotyiwa pa social media. Don't mistake yamunoita. That's the mistake that you make. Hello auntie. That's the mistake that you make. You think you could certain people that are scared vanotyiwa pa social media and that's wrong. Yeah, switch it on. That's very wrong. Hakuna shumba inoruma munhu pa social media apa. Ndeipi yoyo? Tudzei. Munhu akanyarara musafunga kuti akapusa. Kusada noise kana kuita sei. Uri kunzwa? Because we stay in our own lane. Handini. But usazosaiza zvofunga kuti kune munhu hapana inini ndoko kuti huya pa ground kana kapenga ndipo pa den svika pa den. Yeah. Svika pa den. Tingopedzerana kana ndipe location. Kana uri panzvimbo padhuze tipe location. Zvizvo kutaura zvandakudze talk is cheap. Zvandakudze izvozvo talk is cheap. Zvizvo
unoudza kuti ndokurova pafoni ndozodaiso ground ndo rinopedza zvese. Usandiudza kuti ndorova pafoni, you don't know me, haundizivi. Ground ndo rinopedza zvese. Usazodaro so Alice, usazodaro. Ndiri palive chera ndokufanira ndapedza. Ndiri palive. Mzanya Joy, why are you taking Joy pano? Kana panzi vanhu ngavatsiurwe. Why uri kuda kumutsiurira pano? Uri munhu mukuru. Think like an adult, be mature. Kana uri kunoziva kuti munopiwa pressure na Melly muchanditsiurira pa platform pangu. Kana muri kupiwa pressure na Joy, muchaenda kwa Joy munomutsiurira ikoko. Kana muri kupiwa pressure ne umwe munhu, muchaenda ikoko munomutsiurira ikoko. So uri kumutega pano kuti auye kuzomuye kuzomutsiurira pano. Kuzama kudii? You are an adult, uri kuda kurwisanisa. Hello? Yeah. Yes, somebody say. Hello, SIS MELLY. Iri kunzwika here kuni? Sterek. Okay, I wonder farira ningi topic yenyu yamataura yekuti tisapiwe pressure nevanhu. Ndine shamwari yangu yanga iri best friend. Yakaita best friend for almost 15 years. Pandaka divorce nemurume 5 years ago. Ndansingazivi kuti vaitodana nerweseri ipapo pataishamwaridzana. Neshamwari yenyu? Best friend for 15 years. Pandakauya muno kuchando. Saka pese murume wangu akanochata kumusha. Iye aizviziva kuti murume ari kunochata mukadzi. Achibva anditi, vasikana, kana varume venyu vachienda kumusha munofanira kuenda navo. Vanozokuvigirai vana mainini. Iyezve aitoziva kuti murume wangu ari kutoplana muchato ikoko because nina ndakarorwa pachibhoyi. Ndansina certificate yemarriage asi ndakarorwa. Saka 15 years idzodzo ndiri kuti shamwari yangu best friend. Saka progress yangu inini ndakabva ndaita mwana anorwara anogara namai. Saka mari yangu yaiperera kumadhokotera nchirapisa mwana. Saka ndakakwanisa hangu, Mwari vakandiita zvakanaka, ndakakwanisa hangu kutenga imba kumadheudheu. Ndikatenga nestand. Isi ground risina kuvakwa. Muno mukuchando kugara imba yeCouncil. Handina kuitenga hangu. Ndinongoita basa irori renurse aid. Saka sisava iko zvino vari kutraina vari kuita nursing, akapinda ari kuita nursing. Saka murume wangu kurambana kwatakaita 5 years ago. Ndopandakazodiscover kuti vanodanana, ndawana motikari ndaenda kunodropa mwana kumba kwababa vake. Kunoita inonzi co-parenting yekuti munochinjana mwana. Mwana akauya 4 days kwamama, anoenda 3 days kwatiti. Ndopandakawana motikari, ndakaenda ma8 hours ndabva night shift. Ndikati rekedzai ndonodropa hembe dzemwana wangu dzandawacha ndiendese kuna baba vacho. Ndosvika ndichingozviti. Saka pandakasvika kuma8 hours kuma around 6 o'clock makuseni because ndakakasika kupedza night shift. Ndakawana motikari yefriend yangu akatenga 3 taxi yakapakwa ikoko kumaedza ikoko. Ndichibva ndaenda ndaradzwa ndikadzoka ndikati ndaona zvakanaka here, tora screenshot kudai. Ndikatora screenshot ndichibva ndafona ndikafonera ex-husband ndikati ndaunza hembe dzemwana ndaifanira kuya nezuro but ndakaita pressure ndandakunopinda ku50. Saka ndadzisiya padhovhurai heni mutora hembe dzemwana in case kunganayi. Baba vakabva vavhunduka zvikati wauya une shuwa waonei? Ndikati ndaona hangu motikari yasawira wangu yakapakwa pamba penyu. Zvikanzi saka uri kukuudza kuti udanana kureva kuti ari nani kwauri. Chibva ndakati ndakabatikana. After 5 years takarambana. That was last year mnana October. Saka ikutaura nyaya iyi. Uyu akabva ati vanhu papa pavaita maprayers musi wa31 December tichipinda goreti. Akabva atumira rino hauna kana chinhu. Ndakangonzwa kuti hanzi unongori neimba 1 nestand. Imuno ndakatenga imba kuchando, iwo hauna imba, haungambokompyuta neni. SIS MELLY ndakarwadziwa, handisi munhu anodhinikana zvekudaro. Ndiri munhu very tough, ndinozviudza kuti ndiri strong.
asi mashoko yana nhasi akandiumburudza akandidonedza confidence yangu andinayo. Ndaimbozvitaridza pagirazi ndongoti ko murume wangu shuwa takarambana but akandishorei kubva adane best friend yangu apa vhesi progress yangu yekumusha yanga isingazikanwi naasawira akanomudza zvese kuti anongonomba kuningi kuharare ozoita stand yake yaakatenga. Hapana chimwe chiripo. Iye murume pataigara tese patakarambana akabva atanga kutanga zvinhu zvese zvake zvakabva zvatanga kuvhurika. Akatanga ndakatombetsera kutsvaga basa racho raakushanda raakundidadira. Zvikanzi ayo unombori nechi uri kushanda neSAID, ini ndiri kutoshandira hurumende, ndiri kutambira mari yakawanda. Zvino ndakuita zvekutenga matraki. Iwewo uchingoti mhai papo uchingoshanda neSAID iyoyo, hapana kana progress zvatakuwana uinazvo tiri nazvo. Ndiri kuedza kutaura kuti weduwe tinopiwa pressure not only nemasocialites. Kana vanhu vatinavo muhama kana akadarika iwe unotarisirwa pasi. Chikoro hachisi chemunhu wese system. Oh yes. Everyone. Vamwe takatowa njere dzekunga mabhizinesi edu. But munhu kuti kana nezvauinazvo because kudenga chaiko zviri kusara zvese pasa. True. Zvese zviri kusara zvese zvatiri kudadirana. Akabva andifonera musi wa31 akati uri mombe hauna kana chauinacho, hanzi unongori nemba iyoyo nestand. Ndikati ndakada kupindura mukadzi wandaishanda naye wechikuru pandakamuudza izvozvo akati mwana wangu usabatikana, une mwana anorwara kuenda kumaprivate doctors kumusha une mari yauri kuspenda uri kutorwarirwa, usapiwe pressure neex husband kuti hanzi ndatenga matraki nane matraki 3 unori chii pandakangosiya ndipapo. Saka I'm trying to say please vanhu vedu we ini ndakambobatikana January west kurwara sisimeni kurwara kuti next depression. Ndiri kutoatendwa nepsychologist ndaapa medication edepression nekupiwa pressure neasawira neex husband kutukwa kunzi uri rombe hauna chauinacho. Vangani vane dzimba kumadheudheu, vangani vane mastendi asi ndakawanirwa nyasha. Exactly. Vanongoda kuti ndigoita mazimba because yesawira wangu ane zimba 4 kubruwa. Saka neniwo ndinofanira kunge ndiri paraisi iyoyo. Ndakati kuna Mwari ndiri kugutsikana nebva zvandinazvo izvozvo. Vamwe havatomborina. True. Vanogara mukuku. I'm not saying mukuku hakugarwi. Ayo. Ndiri kutaura kusiyana kwekuti kweupenyu. Asi zvauri palength yacho iyoyo uri pamukuku ipapo. Tenda Mwari kuti wamupa uri mupenyu. Nguva yako itasvikawo. Bhaibheri rinotaura kuti there is a season for everything. Tizvozvo. Ndo mashoko ako iwayo kuti vanin'ina, vakoma, vana anti, vana mama musapiwe pressure. Zvinosara zvese pasi. But nyaya iyi mati itori fresh mukuita zvaJanuary unoyu. Ndosaka muchiri kurwadziwa zvichiri fresh. Asi shamwari yenyu izvo shamwari yenyu hapo here pano padiaries? Hapo munhu uya anosarudza vanhu kuti aiwa mushona uyu inini ndiri mixed saka ndinoaccommodata everything. Inini everyone kwandiri image yaMwari handina kusarudza kuti mushona mundevere muchi I'm not like that. Alright. Saka iye anekakusarisira pasi kuti mashona aya ndo aiura nyika. Saka asi ini ndozvozvo zvandakambatirwa izvozvo because ndaiona kuti every time pandinoshamwaridzana neNdebele community inini Ndebele, my dad is Shona. Pese pandashamwaridzana kana kuchechi kana kupi tinongonzi mushona uyu musvina uyu. Muruwana ndorimo problem ishu yamunofanira kuadresa musi iyoyo sisimeri. Ndizvozvo true. Yekusabatana kwedu tese tiri mumaZimbabwe tofanira kunge tichidanana tichibatana. Thank you my sister, thank you very much, thank you for sharing your story, thank you. Kwanza musapiwe pressure, shamwari yavo iriko pressure. Anyway ndishauya nelive yo yemashamwari iyo iyi ari kuparana. Okay,
ndichauya nelive yemashamwari iyoyi tichauya nayo live yemashamwari ari kuganga handitika vari kutorigwa vari mumbo wavo zviri kuitika handitika mumbo wavo zviri kuitika mukati umu hanimaona saka ndichauya nayo live iyoyo yemashamwari ari kutora navarume nekuita kuraitire gainitoro kupesira uyu guys ndibve ndainda hangu padiaries live dzinotwista ani munozviziva saka igaroziva. Yes my sister. SIS MELLY muripo. Mucheka njani? Yeah, inini I won't say a lot. I'll just talk about the topic was Manama. I'll just talk about Manama. Nyaya yakataura na Jackie about dressing. Our dressing was a disaster. There's just 2 dresses that I noted. I'm sorry to ndishataura mazita dress ra Madam Boss ne dress ra Rore. Aiwa weirboard. Bye bye SIS MELLY. Muri kureva kuti anga kamidi yanga kashata here? Mapapiro dress ra Rore ayaya. Guys. But ugoona mapapiro mapapiro ndiwo akakanganisa dress riya uku kuzasi kurakanaka zvekuti mapapiro akakanganisa dress. Ndakazvionawo pamapapiro apa. I saw that. Yes, I think she was trying to be dramatic. She was trying to be like, you know, glitz and glam yacho yoyo, but she I mean, I wouldn't say she, because maybe she yeah, obvious, she was dressed, obvious. Asri yakasona vakakanganisa dress riya nemapapiro aya, and then Ramadan Boss, I don't know, it's just that anofitwa zvake asati dress racho all right. Okay, thank you very much. Nokuti mani vachiteerera madesigner yavanotonzwa. Thank you very much. Saka kwanzi mani ngikiri dress ranga asina kumapapiro rasina kunyatsa kumira zvakanaka, asi ini pamapapiro ndakazvionawo hangu kuti mapapiro apa akanganisa dress. The dress was beautiful. Pamapapiro kuda ndiri balance wokusaziva vanonzi tachembera saka vamwe zvimwe atoziviwo, asi just by looking I could see kuti ranga rakanaka kuzasi kwese pamapapiro apa ndo papakanganisa. Anoona Ramadan Boss handinanyatsokuona kuti rakamira sei, ndakangoona dumbu rakasiya dumbu pashi, of which obviously she requested kuti nangoda kuti dumbu rangu risare panze. Anoona because munhu ari kucelebrate pregnancy yake guys, as you know kuti what was happening, maybe she's celebrating a pregnancy, but kwese kumaoko nechicha naunyatsokuriwisawo dress riya handina chokwadi kuriwisa dress riya kuti rarakamira sei handimaona, but it was royal blue was very nice color, and ndakazoona kamira pamwe paakaitwa photoshoot, so rakareba kuenda uko handika, but somehow guys, asi kuma red carpet akusi kunofanwa kuenda nemadress ari dramatic. Hati ndiko kwatinofanwa kupfekwa madress iwaya kunana nama uko ari dramatic, nokuti tikada kuzodzokera futizve kune iye kuDurban inonzi vana Durban July paipai handika kuDurban July kwakatomboona makatopfeka kana mazinhenga akadai chaiwo, mazipapiro akadai amene rimwe madress ringa akadii. I think pamwe ndizvozvo zvinofanwa kupfekwa kwa kusaziva kutoonesana handimaona, pamwe ndizvo zvinofanwa kuti nokuti kundomboonawo chero ukoko vachizviita handimaona kunana ikoko kunana hanzi dumbu harisi panze harisi dumbu riya here takaona kwai harisi dumbu ranga redress rakagadzikwa apa. Oh okay, all right, so maybe I didn't andina kuona, I didn't see guys. Musarovane, musagwe mu comment section antika, we are just analyzing what we saw because it was posted on social media. Handi murukunzwa, it was posted on social media. Ina hapana wandinovenga, handina favorite yangu, tirikungotaura zvatakaona pa social media because ndo pazvakauya. Handi saka musarovane henyu comment section please, nokuti mu comment section muna team ningi. Let's be mature. Handika, let's be mature. Tingomira tingotaurawo nasi tikungotaura zvatakangoona mumadress aya atakaona animaona chete. So hanzi harisi dumbu design saka munhu akadesign akaisa chinenge chidumbu pa indatofunga kuti idumbu zveini, ndaitofunga kuti saka ndo patozoti hatinyatsoziva because tinoonawo futi kumaDurban July zvinhu zvakadaro zvichipfekwa animaona, saka tisazoziva kuti zvakasiyana here Durban July nemanama aya because zvakasiyana here handingonyatsoziva ipapo handimaona. So kwai design so ndizo asi still chero ranga ri design handimaona muna design akadesigna paipa yaka dress ri hameno zvakaingovewo, so hameno zvakaingovewo kumaoko chokwadi chakanaka
inini hangu ndakazvitarisa ndakazvimiririra ndoga dress yaraingove hameno zvakanga richingove handimaona hameno zvaraingove kuti panga pakamira sei hantimazviona harina kunyatsongo asiwo ndoendawo kuna maititi zvangu aiwa kuna maititi handidi inai chakanaka ndinongomira pachokwadi guys handina favorite musafeva kaudzana kuti kwai zisimeri anofeva ndingi vanofeva ndingi vafevi ndingi handimaona because ina handitozivi nyaya dzavo ende vana handitovazivi tinongovada zvakaona pasocial media maititi vangu vakandichenera handidi kunyepa pakupfeka dress riya nechi aiwa that was na ini kwandiri pamwe kuna mwana chitowo zvakashata but ini kwandiri that was beautiful. That was beautiful. That was for the red carpet. What I saw. The dress, chairo, sharanga, that was for red carpet. Iro dress pacharo. Dress pacharo. Kwandiri hangu ranga rakantinakira. Ameno okuside kwenyu. Musashandise ruvengo guys. Musashandise ruvengo. Ngatitaure zvazviri dress zvariri rakazvimiririra ri dress. Musashandise ruvengo kwenyu pano. Andimaona. Musashandise ruvengo rwenyu pano. The dress to me was beautiful. Ana chibaby wonde. Simple and elegant. Simple and smart. Kwaita ranga rakapfekwa na Amara Brown. Ndi anonzi Amara Brown uya. Musikana ya harina kunyatsonditira ufutiria kuita unge malesa ngakazodii ngezvechichawa ngezvechiindia ameno zvazvanga zvakangoita. Animaona ameno zvazvanga zvakangoita. Amadi Amara Brown aiwara harina ayo ria harina kunyatsonditira guys. Hameno imini kuti makaona wose. Hameno kuti makariona wose. Patiria ra Amara Brown ria ha handinonyatso kuona zvinonyatso kunditira musheni kungatogwa chilesi keteni chakanzi pfe pamusoro pachikazodii hameno zvaraingove animaona so harina kunyatso nditira handiti maona harina kunyatso kunditira ria ra Amara Brown. Then kuna Gemma Griffith akapfeka the blue bob chup dress that was gorgeous to me. That was gorgeous. That blue dress was absolutely net body yake and everything. That was well done. Munaka mtekeza dress ria. That was beautiful. And more. Then mwentian mbuya pia ayo rabia sipusida that kwandira angu it was a no. Kwandira angu it was a no. But ivo vakarifarira. But kwandiri it was a no. Kungere kure ku Nigeria kungera zoiswa ku ameno zvaranga chingove pambera potranga rakamira sei. Ameno I don't know, but to me, now you to it. Ashina Hans Mosha understood the assignment. Mama V understood the assignment. Kokuya kuma nama ndisho zvinote kwa izvizviya. Kwandiri kuna Mosha it was okay. Truly speaking, je pas ma red carpet zvakapfeka zvezva it was okay. Kuzochita uzogona uzosvika po uchifamba mu street umu. Anoona asi kuko kuma awards it was okay. Miki, yes, Miki was okay. It was just simple and smart. Do I quite tikaya a parade carpet? I was Miki Changa really simple and smart, even the hairstyle on point. And it's more. So, and this was you kuti quite Ramar Janitra. I know she now yet on the tirain. She napping the Campotus among your Zokurinang and the dress like I say, but the country or Tiraka Fambasa Shume around the Kashay. Hanmaona. So hameno kutipane umwere watasiya kuti tungo wonisana kuti pamwe papa kambira wose. Amen. Aiwa Gemma ibaka. Ai Gemma ibaka. Anzi Fernanda ngakasimbula andina kumuona. There was another lady akapfeka dress red gold so. Wekuma radio. Akapfeka just a simple dress so red gold so neka uyu. Because she was looking very beautiful, that girl. Hanziko Faith Kent. And I was on dress the honest. The Kamuona Chifambari Pasai. Papa took a picture. But I didn't go with just a simple dress. And I was a ruona. Trangara Camila say. Chantuka Urungora, and the number of Corona. And Mona. Taruta Ramadan Bosima is so dark that our Inquanti Anguras no to Tamusha, and now with Kutara Camila say. And I answer with Sissa. And then you want to camera Seraphic Kent. So, guys, Mighty was on point. Mighty was on point. And the one thing about here, Pafea, she's not body she cannot could be. She knows she don't feel any body yake, she know that body yake. She knows, yes. She knows that body yake. And they know
muzati vanhu vagara vane slim body vanofitwa guys, mostly vanotofitwa. Havatofanani nesu tine mati izvozvi ndikaritora iro dress area ratukuta kanaka ndikaripfekedzwa kuti tange rakaiswa padanda. Handimaona. So hanzi Freeman kuvarume ndanyatso kuzviwisisa fashion dzevarume ini. Mutarangu dzevakadzi dzevarume shwa ndinganyepa ngende idzi ndo dzadzangondishamisa but pamastoura tema gay aiwa ndasowisisa. Handimaona. So guys ndo zvatakaonawo nesuro. Handimaona. Zvataka zvevarume handinyanyi kuziva hangu handinyanyi kugona zvinodawo varume vanonyatso kukomenta kana ivo madesigner handizememo usainera ndakumuona. Handimaona. Ndakaona Ola ane sutu yewhite pastage. Handimaona. Ndakangoona ane sutu yake pastage. So anyway ndizvozvo guys handina hangu zvimwe zvizhinji asi chatadzidza pano chekuti zvatatoanalyzewo dzavamwe kudai zvatatoanalyze dzavamwe kudai imi madiaries make sure comment kumafaction you are on point because you are going to be scrutinized and you are going to be analyzed. Sorry yenyu nokuti ini ndati timbotaura kai zvatakaona saka nemiwo uchataugwa zvamuchaonekwa. Saka madiaries up your game. Mashuwa utkwai pari dikapeta pari mazibegi handi mashuwa musiye mazendi begi kumbao. Handi mashuwa musiye mazendi begi kumba kana to inda kuma function mashuwa handitika kana pane dikapeta musata kore zibegi ya clutch bag kwa ndo chodiwa. Saka izvo zvamuri kutouya ku next week Saturday up. Hamene mango zviwawo. Saka mutogazati maparigwa namai yenyu ina ndajara kuscrutinizwa every day ndongo scrutinizwa. Saka imi ndado kuparira yebo nokuti muchado scrutinizwa. Anditi maona muchado scrutinizwa. Saka mo make sure you are on point next to make you up your game. Up your game. Anditi ka even ku Durban ku. Durban IT up your game. UK bro mazviwa ka. Hey. Dzikubhola matipisa. Pakatoipa andiselina. Moto mira kudai. Hanimaona because pato tangwa izvi guys ichatoita content ichinda. Maybe zvatofukwanisa kuita nezvekudai kuti musainya kuzokurutunezwa zvinogwadza nokuti hamuna kusimba sesuka munofa. Saka kana ndatoona ndotudzoka ndomanya panapa ndiyane live yenyu ini vanhu vasatata live. Ndoya ngati scrutinize dressing yaiviri kuma diaries tichikuskutinize 11 pano at least mapajaira anditika totangira edu pano. Zvikazomuda masiti vechoti bvai apa zvakascrutinizwa kwedu. Hanimaona pamwe munogona kufila bho nokuti chokwadi mukatangigwa kumastiti kwa munofa kufa chaiko ndo kwamunoita. Hanimaona. So right guys morara bho this live I didn't think tichatosvika zvokureba ndaitoti 1 hour the most but yatozoreba huna yakwa yavi. Hanimaona. We hanzi Haiti Mariko Durban. Morinta zvinga Haiti Durban 750 Haiti Durban. Hanzima hey Gladys njinjika anti muri kuona ndimi madesigner Gladys mukandi ndikapfeka zvakaipa ini muri madesigner rogwe amene henyu batete amene henyu tongotukwa tose hanimawa saka motoita up your game batete motomira madiaries designer arimo mucomment section designer amene henyu isuda kuprotectai itai zvinhu kwazvo nokuti muchatopinda bisi. Right guys morara zvakanaka ndichika guys tichasangana pa next round tichaura idzo nyaya dzemabhururu idzi ari kutorera vamwe varume vavo handichika ari mabhururu. Saka mogadzira kana wakambotoregwavo nenabhururu handichika womira handika ini ndakambozvitoregwa ndakambokudzai ndichapama kukudzai ndakamboitambiwawo iyoyi ndakamboitambiwa nemuzulu ndichapama kukudzai. Saka don't miss out on this life handika on Tuesday tinenge tinayo pano yemabhururu. Hanimaona. Saka please mudi monge makamira hanzi zvimadress izvo kana kwanzi don't leave your wig behind makuenda kubo aiwa tine munhu ari wig guru ari kutosona mawig akaninga nemawig achitengesa ikoko saka tongotozvibayirira ipapa hatodiko hapana chekutamba. Hanimaona. So guys mosera zviripo handichika tombatsana nemusi Tuesday. Bye bye.